Hello guys, hello guys. How are you guys? Muri say good afternoon. Sanibonani ninjani dumela machero ane abudhi. Muri say guys, muri say I hope you are okay guys. Right. Tine zvinorwadza nezvinosuwisa zvakare zvichidawo kubatsirwa. Anditi zvichidawo kubatsirwa. Saka imimi mungoteererawo nyaya iyi handitika pamunoda kubatsirwa mubva mabatsirwa hanzi takatadza nokuita mastreet kid munoita mastreet kid nekukwada kukaita masocialites mungashayiwa kune live imi chai nekushayiwa kunoita dei mukamboramba mukamboita vhiki mastreets makanyarara mumbodzidza kugara mudzimba dzenyu nevarume venyu mumbodzidza kugara mudzimba dzenyu nevana venyu masocialites mboitai vhiki rose musina kana madhirama musina kana chii muri mudzimba dzenyu makanyarara kuti vanhu havambodzidza kugara mudzimba dzavo. Hey, thank you Savannah Rose, thank you new subscriber, thank you Savannah. Hanimona kuti mumbogara nevana mudzimba muchibhonda nevarume venyu kuri kutonhora vari mani kwachida kugara nemi mudzimba umu. Hanimona hanzarira I'm sorry shanda akatanga mamunini wangu so ndokufonera chibva pano nditori nemazinya yaniwe kana uri sei zvako. Hanimona right inzwai munzwe guys handitika ndisati ndaunza mwana ushika nenyaya yake inzwai munzwe ndoda kutaura hanzi update imbomirai nyaya dzekuti ama-update idzodzi every time pazvinhu zviri kuinvestigatewa ndo patiri kupa vavengi leads. Hanimona tiri kupa dati muti nzwisei papo guys nyaya dzema-update musomunoya nchiti ndakaisa title yekuti tauya ne-update muzoti tinenge tikuya ne-update zveshuwa tatopedza chikamu ichocho. Hanimona tikaramba chiita ma-update tinenge tiri kungwadza because pane ma-information yekuti taitaura takata kumhanyirwa kumberi takutangirwa ndotaura pana papa live totangirwa kumberi uko. Hanimona saka tombomira. Mpondiwa Messi, how are you? We welcome you Mpondiwa Messi. Thank you for coming here. By the way, ndigamchirirewo Mpondiwa Messi uyo mumpeo my love nema likes ake nechigaro chake chekuti agare. Antimaona. Right. Saka ndo zvinenge zvichiitika nditika imwe information takadzidza takumbobata information kusvikira tapedza chikamu ichocho toya chikudzai tombobata information handitika tisamhanye kungoti yose bvupadza apa nokuti zvinenge zvanga zvada tikanganisira mafambiro enyaya dzedu zvotanga tichiita handitimaona. Saka kana tisina kuya nenyaya iyoyo imi ngomirai muziva kuti iri kuuya update ichatouya chete haina kwaingaenda because nyaya ichiri kutotsvirisa iri kupisa asi ndakataura waniseka tinoda kutendawo veZANU-PF vakapindirawo panyaya handitika at least maofficials eZANU-PF akubatsirawo nekusaiti kuti vatsvagewo kuti chakaitikawo kumwana uyu chii. So ndinoda kutenda imi comment section imimi makantarisa nevasipo handitimaona nokuti makagona handitika kuti tisheke vakuru vedu kuti vaone kuti no zvazvo mamichamuchidzana kunyepa kumakona kuti kwai social media haina nebasa rese haina zvainoita unobatsirwe pasocial media munonyepa. Hanimona imimi neni tinongoita kanoizi so tangoita kanoizi kudai so andika vakuru vanobva zvona kuti aiwa vanhu vari kupopota vanhu vapenga kune nyaya iriko musakangana kuti vakuru vanenge varipo maplatform edu apa varipo vanenge vakatarisa havakomendi zvavo but vanenge vachiona. Hanimona pamunozoti tapedza panapa tenge tiri 2000 tapedza panapa muzona live yavhiewa kusvika ku 80,000 munofunga kuti mwanenge vachichivhiewa ndivanani. Saka muzive vakagonawo kuti vasimuke vatume chikwata chavo chikaendawo kuchikoro handika chinotaura nyaya yekuti takanzwa kuti pano pakashekwa mwana pakadai zviri kufamba sei takaona kufacebook so saka zvakanaka chose. Hanimona aiwa Victor chakanaka tinotenda isa hatisi mapoliticians hatisi vavengi handitika hatisi vanhu vavengi kana kuti chakanaka chinotendwa handiti vakaita zvinhu zvakanaka stereki nokuti dei tanga tisina kutaurawo nyaya yaingodiwo yaisingaendewo saka vakagona kusimuka. Handimona vakatumawo that was very big of them vakatogonesa because they could have kept quiet. Hanimona but now we know kuti kune rimwe timu riri kumhanya rakadai handichina ndichingochiti tiwane mwana ndo chiripo handiti chete. Hanimona saka pakadaro totovatenda kuti aiwa vakatigonera zvisingatoiti. Hanimona because tozoti vapinda vakadai isi toenda takadai tosangana pakati right. And the other thing chandati ndikudze guys chekuti pana chara nyaya yegrocery paya pane mumwe wedu mudzimai ari ku-UK yuko handika Rana ane makadhi anawo ekuti anotenga magrocery indakafarira hangu panyaya yemafuta apa neshuga nemukaka ndakazvifarira imi. Saka zvaari kuita guys zvokuti imimi munomubata namba yake anditi ndakuisirai papost ndichakuramba ndichikuisirai munomufonera ndikudawo grocery imi hamuchaindi kunoita grocery rariya munongo iye anopai maprizes ake
handika imi muisa list yegrocery ramuri kuda kutengerwa ikoko kuuk iko chero vari kuzimbabwe chero vane vabereki vari kuzimbabwe vari kuda kutenga. I think this is it. Tererai mupatererese. Iye ane maybe nostora information singabva kuti taura handika iye anokuitirai zvese handiti okupai mooda grocery ramuda kuoderwa zvikuru sei mafuta musasiya guys kana muchitogona kutenga ari ma 20 liters kana 4 nokuti mafuta iwayo akachipa hasi andambona 20 liters muzati kuno ku South Africa takutenga 2 liters yemafuta ne 150 140 2 liters kunoko 2 liters yake yaita 10 pounds guys 8 pounds 10 pounds 7 pounds ameno somewhere there ndikaika kuti ndikarohwa neana iri yake yanga iri 5 liter inenge ichita 10 pounds yo ndikaika kuti ndikarohwa neana guys 5 liter 10 pounds imi 5 liter kuno kuya kuita 200 and some 300 almost 300 mufunge saka iyano kutengera izvese handika oisa mucontainer ane macontainer oisa macontainer ake zvo deliverwa ku Zimbabwe kuzvasvika ku Zimbabwe mopa pa address oenda kuno delivera pamba penyu imimi handika pa address vanenge waisa saka ma prices ake ose kubva kusipo kubva kuchii guys ka UK yakachipa imi vanhu vari ku UK imi titumirewo grocery zvinhu zvakachipa kudaro odri kutenga grocery rakachipa singatomboiti zvakatochipa zvekutodaro shamwari nemadhuru ari kuita grocery kunoko chiro rikairi kubva kuaustralia notenga kuzvebasa rei uyoora here cooking oil amaina I think ndepamufa kuti mutaure naye grocery nemadhuru ari kuita kuti kwanzi kutenga grocery kubva ku UK yes se ino zvakachipa nezvatinotoita we go for what is cheaper for us because somwe mari yacho hatina hanimaona mari yacho hatina saka zvotanzi munogona ikuda notenga munomide munotenga isu regai tv ini ndakadosa order yangu yemafuta angu ma 20 liters angu 4 20 liters 4 ma 20 liters ndakaisa order yangu yemafuta haori ndoyandoti zvangu mbacho paanenge achimboyi kudi amene konde ndinawo hanimaona because akachipa hanzi netransport hazvimbofanani meri usanyebe hazvimbofanani nokuti iye ari kukuitirai zvese iwe unongogamuchira mafuta kumba kwako utransport ipi transport iye ane container rake she's a business woman munhu uyu ane container rake anditi anoisa mucontainer make zvinhu izvi andika anoziva zvaari kuita anditi hazvitombofanani hanzi 10 pounds is about 225 liters imagine 225 liters imari ye1 liter kuye 2 liters kunoko apa i5 liters kwenyu koko hanimona 200 rand 10 pounds 5 liters 200 imi chero neshipping nemakosta kichira kazonti 300 rand ndokotenga because zvezvakatochipa hanzi ziti chera wacho no it's not chera wacho ndakupa ini kikiri imbocalculate isofia but ndakaona zvisingafanani imbocalculate asi ndakaona zvisingafanani 10 pounds hanzi 200 rand kuimi vanhu vari ku UK kana moya kuAfrica muzive kuti muri kuya kumuye nemafuta ekubikisa mazviwa mafuta eku anzi ukaenda kuhose yeku UK mukabatadza muri for thank you zvako iwe unoziva problem tinoda kutangasa tamboweya maoption tinoda kutanga nekungoti haazviti 5 liters asi kureva kwauri kuti 200 kwako 5 liters 200 asi maused nokuti kana uri muSouth Africa muno matiri munomu mushopu maimwana mafuta haasi kuita price iyoyo ndakabva kumatenga musi unouzvo haasi kuita price iyoyo mafuta ekuti kwai 5 liters 200 rand naiwe uri kupi tikutumire titoita kuorder uripi saka 10 pounds hanzi 400 bond uripi naiwe tibatewo tikutumire utitengere titoorder shop iyoyo yose hanzi abvumidzwe aiwa mai Elvis imi mukuita nharo ichi kuti kudzai nyaya munhu akuita business rake imi moita nharo twai abvumidzwe nasikana ini ndiri kuudzai munhu akuita business rake imi moti abvumidzwe iye achitoshipa zvinhu mafuta achakutouya kuno imi moti hazvibvumigwi kumafuta aya saka anopinda nepai ari kuuya akagamuchigwa nevanhu akapinda nepai naimi vanhu vari South Africa vari kuti kwadzi 5 liters 200 munotengepiko mafuta enyu mukutengepi hasi ndakatenga 2 liters 120 nezero exactly saka vari kuti 500 ndikushamsika muri kutengepi mafuta enyu imi 5 liters 200 tiudzeyo kwamuri kutenga tihodhe kushopi ikoko muri kutengepi mafuta 5 liters 200 naimi ndihwireiwo muri kumatengepi asi shuga South Africa yakasiyana naimi kwanzi kubhokisa 5 liters 170 imi mune musadaro imi mazvinzwa musadaro imi
hanzi kumakula 800 rand. Indakatora kumakula ndichita 1000 box. 1000 box kumakula. 6 ma 2 liters. Vasikana. Musanyembere vanhu. Musanyembere vanhu guys. Yeah. Instead guy ndinde kunotenga mafuta 5 liters ndo yanawo nokuti ne price yandoti mafuta price. Muzvionere. Muzvionere. Handitika. Right. Anyway, saka number dzakaendaisa vanoda kuzombata muzombata pane masipo, pane mafuta, pane mikaka, pane manido evana, madaipa, pane madaipa, pane chi. Hanimaona. Right. Saka muzombata gaitipinde panyaya yedu yanhasi. Madiaries aya. Maprice ndo mawirira. Ivi muri kutenga ipimi. Yeah, amen. Kaitoni kwa munotenga mafuta mutipewo kwa munotenga titiwe kuoda mushopi. Aiwa kajeni mabasa. Nyaya ndafambira kuti manyisi zvena mningina. Pano ndipe mbinga dzine data kana usina data kurudza zokura basa zona chachimunyasha. Pana patoro toveda 3 hours chikutaura nyaya pasati pauya nyaya chaiyo ndozvatoita pano. Pano ndipe mbinga pano mbinga rese ni mbingas. Right. Uri sei mningina? Ndiri right inini right mningina iwo wati unoda kuinda pa live nenyaya yako wambozama kuda kundororedzera asi ndaona yanga yakatirebei nyaya yako paya ndanchimanya kuinda kuita zvinhu zvandandichita kana ndiri kuya ndosana ndituzosangana naavo ndaveko kumba kuya saka zvotoita iko zvino ndezvekudai iwewe atidi kuwa zvinhu zvinosiyirigwa pakati toda kuwa nyaya ibva pakutanga nekuti taani nguva yacho tatove panapa animona. Saka toda kuti uisise kuti zvakafamba sei. Right, sisibeli. Ndiri tange so ndakakurira zvishava pandikazotaura zvangu kuti pave pacho. So ndakurira ikoko mai vangu vakabitiswa nababa vangu. Baba vangu vakagara ari munhu ane mhuri yake, mai vangu vakakanganisawo vakarotawo nhumbu nemunhu ane mhuri yake kubva kwazvarwa inini. Then kwazvarwa inini mama vangu vakambozama vanogara kwababa vangu zvikabva zvatadza kugara vakabva varwara ndobva vazobva vakabva vatorwa namai vavo vakabva enda kwarara. Mai vangu vane musochi saka vakabva vatora mama vangu vakanogara ikoko ine gogo vangu vanoti ndave ne6 months mama vangu vakamborwara nezamo kubva vatotadza kutondiyamwisa mukaka nekuti vakaita kensa like kensa zamu rakangotanga kungoita maronda ndakuzomwa mukaka wamai vangu ndabva ndatanga kugara nagogo vangu namama vangu karara. Then mama vangu akasvika kana stepfather vangu vakabva varogwawo vakaenda kuchinhoi. Stepfather vangu ave munhu aripo singaita ndibatawo zvakanaka. So 2005 mai vangu watozvara munin'ina wangu anotevera because mumba medu tiri 2 arinyi chete ndinokutanga achiteerwa munin'ina wangu. 2005 mama vangu vazvitakura nhombo yechi3 yastepfather. So vazvitakura nhombo yanga yatokura yakutonozvakwa ndandine 7 years. So mama vangu taiwirirana neshamwari yavo yaimai Langton. Vanhu vanoziva kuAthens kuchinhoi uko tikasvika paLionsden kunonzi kuAthens ndonga vamwe vanokuziva kana varipo panapa ndokwataigara nevamai vanoziva Langton. So taigara papo mama vangu akataka kubetsana namama. Saka mai Langton yanga iri best friend yamai yako? Mai Langton yave best friend yamai yavo. Alright, ndobva vataka kukonana. Ndobva vatokonana taitoti zvatatonobika kumba kwavo totodya ikoko tichitoita sefamily because varume vedu vaitourirana vaive nemaplot pamwe chete. Varume venyu here kwati varume vana mai venyu? Varume vana baba vangu mastepfather vangu vavavo varume vavo. So vakabva vadetsana one day tatobva kurizi kunowacha namama vangu. So tobva tasangana baba vakabva vati muri kuenda mugadheni ndokumura mundiwigire nzimbe nechine derere ndomopa mai Langton vaite vandibikire derere. Mwangu wangu watozvitakura baba Langton akaita seizvozvo pakanosvika kumba uko mai Langton aminoti vakanzi vaipi makuhwa vauya vakusvika kumba vakutaura manje zvipasiripo. Mama wangu vakutobvunza kuti mai Langton mabike derere paya. Mai Langton manje vakutotanga kutuka mama wangu kuti iwe unodana nemurume wako ko zvabva nepi zvemai Langton asi unopenga obva ndodana nemurume wako anodana nemurume katogara chiitana baba mwana muri sei mai mwana muri sei vanogara vaingogara chiitana izvozvo ko nhasi zvavo kutaura zvabvekupi ndikangu ndinde kuvada kuti wane wabika derere. Mai Langton vakatanga kutokwidza voice. So mama wangu akambozama kuti munhu ari kamu mama wangu ari nehasha
ndobva vazoitawo hasha manje ndobva varova Mailangton nepamwana Mailangton ndobva udza mama wangu kuti ukaona 2 weeks dzikakwana uri mupenyu nhumbu iyo toda kuiona ukaizvara mama wangu akabva kuti mashoko akubva nepo shano kuti nekuda kwederere izvozvo izvi ndo zvakundudza mashoko akadai so iwe uri shamwari yangu so mama wangu akabva wabva kauya kumba namunaba nemurume wavo nastepfather wangu wabva atanda kumba nyaya yakabva yatanga kunetsa manje vabva patanga kubuda mai vemurayi vakanyengera Mailangton vaenda kwakwasha vakanogadzigwa vakaMailangton varipi vabva vakatanga Mailangton vakati ini ndakaudzigwa mashoko awa nambuya ako but mashoko aiti achidzokereka SIS MELLY vachivatora bheka achatoiti vatoisa kosi kumunhu kudhara so tabva father wangu akati indai kuHarare kuna mbuya nyaya idzi dzinorema umbotanga wambobatsirwa wouya toenda todzokera futi takamirira dheti ndabva taenda SIS MELLY yave manzi tikasumuka tikanosvika kuHarare tikana gogo yasipo chivaenda kumusha ndobva tapfuura kuenda kumazowo kune imwe sister yamama yave mwana kwamaiguru tasvika ikoko yave manzi chipiri chitatu ndomusadzodzoka gogo tatosvika kuri kuma5 tadzoka kuHarare mama wangu atosvika muri right here mama vavese kumusha atotaura nyaya ndave nesevhinizi so after ipapo manje mama wangu akabva atanga kuti ndikuwa musoro ndoda mbovata ndowaridzire pasi handidowata pambete vobva mama wangu gogo watova waridzirwa pasi wabva vata ndobva ndarondedzera gogo wangu zvaitika mama wangu havana kuoda kuudza gogo da vaitya kana kuti vaiti ndova pastress ndobva ndatovarondedzera chingopedzera varondedzera mama wangu akabvunziwa ishuwo here ka gogo wangu wabvika bika chikafu moda here chikafu ndikupeirwa vakati so munini wangu wakabva kuti ndoda mbovata nemwana womuti mutore mumise pambete achimusoro musoro kuma6 7 8 9 10 kusvika kuma3 munhu achingogomera achiita wese makumbo abhenda arohwa nezvinhu achipinda pazasi pamubhedha vaiwana simba rekusimudza mubhedha mama wangu kuma3 vakabva vatisiya havana kuita zuva rese ma3 konoidza vabva vashaya zvinhu ndobva gogo wangu vakatorawo baba vastepfather wangu vakaudza kuti mama vatoshayika kunogwa kusisina mama stepfather wangu ndokouya ndokorondedzera orondedzera ndokoinda kumusha mama wangu ndobva vanoradzikwa hapana chakanetsa bcause vakatoradzikwa mwana wangu ainaye akabva ngoita operation akaiswa musaidi mavaive bcause vanga vakashida kutakura tanoviga gogo wangu vakuti vadzokere kubasa SIS MELLY fakatanga kuita mutauro ndaiti ndikachemaimbomwa mvura kola nokuti ndiri kuona seti wakabata mhinu ungatopitirigwa ita uchizororera ukataura taura wozororera ndakapfeka maski alright ungatofufutigwa nemaski iyo ta uchizororera after ipapo manje mama wangu vavigwa gogo wangu akuda kudzokera kubasa kuya kubasa kwavo vabva vatanga kunetsa vakabva vasuspendwa kubasa kuya mari vakava vachapiwa masadomsoti basa rakangopera havana kupiwa mari vachifambira nyaya dziya zvakanetsa zvo zvatanga ngovharavhara zvinhu zvakutanga kunetsa gogo wangu wabva vasiya basa wabva vatsvaga basa rekuti hauaskiwo wabva vatanga vashanda ikoko vatasvigwa dzimwe hama SIS MELLY hama idzodzo taiti gogo wangu kana wasipo taibatwa rafu tichitoregwa hembe dzichipfekwa chinda mwana uchinda kuona mabambo avo ini singachaoni baba wangu bcause mama wangu akafa tuwadziri kunana December munana October baba wangu January vachibva vashaya vamwe vana vakainda kunoonekwa kwana baba ini handinakwanisa kutakugwa ndakasiyiwa kuti ndipavewo nemunhu anoti woregai tinde nemwana uyu hapana bcause hembe ndai handina hembe but gogo wangu vaitenga hembe vachitipa hembe pavanouya taipfekedzwa zvinhu zvakanaka bo ndave nemunin'ina wangu tirito so munin'ina wangu aimbopota achitogwa nagogo ini ndaenda chikoro gogo wangu akaotisai vakaona manje kuti vana vari kushungurudzwa zukuru vakabva vakuita basa ravo vana vangu vakura bcause mai vangu vave last born sekuru vangu vatove munhu ane mhuri yake azvanzi yamai vakabva vakuita basa ravo SIS MELLY vakati regai ndichengete vazukuru life yakatanga kuoma tikabva tabva tikaenda kumwe kumaprasi kwatikaenda tikanogara ukanobva vanowana minda wakadamwa neazvanzi yavo uya ndikupiwa munda kwapiwa munda SIS MELLY ndakatanga kuenda ikoko ndaiti pakaitika zvinhu indaibhilemiwa kuyuyu mwana then rimwe zuva ndobva ndati chinda chikoro handingakwanisi zvangu pataura papapose panondiremera singaiti pataura kukola it's a healing process unenge uchitopora mbijana nyaya yacho SIS MELLY inotandinetsa singaiti but ndosaka isingaperi because hausi kugona kuitaura ukaitaura uchiona zvotokurerukira then rimwe zuva ndaigara nakwameya yangu chema ako you are allowed kuchema zvawanga uchiita uchichema papa you are allowed kuchema
hapana kana chakamboipa. Ndosaka tichikuteerera inyaya dzamunenge mauya nadzo, because sometimes hamupore, hapana kutaura naye. Ukauya pano ukataura kuvanhu vasingazivi, ukachema, shungu dzako dzikanyatsopera, unofila zviri nani, because we are not going to judge you, we don't know you. So SIS-MELLY zuva rero taenda kuchikoro takanonoka, kwaimukigwa kunhu kwachikave kure. Tanonoka kuchikoro, takusvika pedu tapera kutoona kuti chikoro uko hama dzangu idziyadziya dzabva dzatanga kuchinja, watanga kundimanyisa, ndapingwa ndare ndiri muduku kwati magrade 7 wanga wavanhu vakuru. Then dabva vatiwisira pasi vakatora katani nemuchisanga pavapedederwisiso. SIS-MELLY vaiva 5. Zuva zuva kubva pakusteni kusvika nguva inobuda vana vechikoro kuma3. Dati stop SIS-MELLY vachinjanisa vanhu ivavo vese. Umwe akabuya data kubatigwa shamdo futi dzikoti. Unoda charo kuti unoda upi? Kwazembera kwa uri kuda kuti aite. Aite zvori. Kwazembera kwako, woi, zembera. Chimbozororako, zorora chema hako, chema kola ya loud, chema zvako, it's okay, mira hako kadaro. Shungu dziserere, uzotaura. Then zuva rose SIS-MELLY ndingochinja nhora kuenda kumba. Mbozi vaiti kana vaitarira kwai anenge asina kupedza haburuki. Umwe vakatarisa. Ndakabatiwa vamwe vanenge vakabata makumbo angu maoko. Umwe anenge achiita akabata mboko. Apa ihama dzako vanavo? Hama dzangu. So ndakwanisa kunotaura kumba. Ndabva tadzokera kumba ramba ndamubvunza kuti wada chikoro here, tikati toda chikoro, tadzoka. So ndabva tatanga chikoro. Ndabva misi wavo zviona madzi vakandibvunza kuti batsirawo kundobva ndavarondedzera nyaya yaSIS-MELLY. Ndavarondedzera nyaya yemaparenzi evana vakabva vamanya akaudaniwa, vakarohwa nevanhu vechikoro, ndobva nyaya ikainde kupolisi nokuti nyaya inonetsa. SIS-MELLY takabva ikoko ndaitupa nemaparenzi ose kungati vanhu vakuru apa uri muduku ndiwo noblamewa kuti iwowo ndiwokonzeresa. Iseto kuti vaive vanhukadzi seto kuti vanyatsokuandastenda peni yangu SIS-MELLY hapana ikosaandastenda peni. Takandoda police station kuya vaiva kuti varongo vawisisana napurisa kuyaepo takabva tarohwa nyangototi SIS-MELLY seto kuti samapurisa akakurova futi instead yekuti iwe varipoti kwamuticha vaona kuti ndiwe wakaabuswa wakuimba kuenda polisi wakurova futi nevabereki vehama dzako dzedziya vabereki vevana zvose nemapurisa akurova. Mapurisa iye avepaimchachavewane akazvambaridza kati nini ndinokutanga pozitini akakonzeresa ndavagotanga ndakudza vabereki vevana vakova tikarohwa vanodiwa pasi pedzoka nokumusana magara. Tobva tadzokera rodhesa chikopopotegwa chikotukwa pagugu wangu manje kuti vataure vasaka pokwasi kutaura pokwamba masiri munhu anewe noise ane munhu anga akazvinyararira anga asikatozvionetsani vaSIS-MELLY. Takabuleme misi vepachikoro yeti mazo pachikoro aive saiti rimwe SIS-MELLY nevakomanako. SIS-MELLY akabva eti mazaiyaye kuchikoro chocho pakauya kune chimwe chikoro chatanga kudzidza SIS-MELLY akashambadza chiudza chikoro chose kuti chichitakandiseka SIS-MELLY. Ndasekuti uyu musikana wati vakomana 5. Emukadzi wasipedi watokumusha vana vamboandastenda kuti nekuchisama. Wanga wane makore mangani panguva yekola? Ndada kuita kuma atine 8 years. 8? Hey. 8 years. Ndakuenda ku9 years. SIS-MELLY misi vaye vakatanga vauya kuchikoro chandazvidzidzira zvakanaka kuti nditambe nevamwe vana, so ainditi uyu timesisi pachikoro. Timesisi? Ndiri grade 5 SIS-MELLY kwadaitsa zveumesisi pachikoro ipavo.
vachiudza vamwe maticha vachiudza kuti uyu akazoda so ndichisikwa nevamwe vanachikoro vakomana vanhu vangozviziva vemuraini vanhu vose vanenge vauya kana vamwe vananenge vavekuonete ndaisekwa iwe apa ndenge ndisina kana nebhutsuka kuchikoro kwacho nenenge zvitoa zvakunetsoka kana kugadzira makadbox ndotora makavi ndosunga kuti ndiwane kufamba because ndenge ringuva yechando so tiri papa mai ndakabata tiisirogona takadzata kumbira kuti vana umwesikana kuti tokumbira black ndibonyoresa bri ndotatsina bile kunyora ndakanyora bile yandobataisa mukati mebhuku ndobvatandotoleti ndichiziva kana kabvatana bile yabiwa Bilo. nevakandinasa yes akandinetsa akati peni yangu akabhamanya akanodza kuti wakanga usingachatonyora wangatova mukomana chai akakandiza kuti ndoda bile remusisi wangu yawarasa akatina ndambodaisa kumwene kanotaura kumbati ndakumbira kaloni yechibage ndikwanisa kunotengawo mabhilo matatu nebhuku panga pasina ndaitauri tisina kana chikamu mazuva acho tiraila hacha chakata todzita chemoto todzita tudununu todaisazo totovata nimwekanekasina kana masanazo ndakashayiwa kaloniriya kuti ndinde kumaricho zvasingaitavi kuetwa so after pakumachi ndazoti ndagota chikoro kuye kuti vakandimisa kuti chikoro ukandibata ukati nobhadhara nomumiri wako Veduwe. Vanga vava munhu mukuru akakura sei? vakatotoka kubata chitudi yesu kwete Vakakubata futi apa wanga wadzidza ne5. ndakenda kugresa papa ndakatononoka pachikoro re ndakabva ndamisa vakavatoneno ogara 10 minutes obva ndipama mandita kaviri koso ngayanauzvatirana nebhile yakatorera sisi wangu ya kana uya ndakakumbira bhi ndobva ndanda chikoro kwedu kandosvika kuti ndawara uri womusikawo nditaura kuti ndozvaitika ndaisakwazisisa kuti hatina kana watakautsi kusvika patasi ndakakonyara chikoro kuenda ticharosa ndasopa kuti tichingana ndagonawo kana kuchikoro ndaipractisa chiti chandasingagoni manetiku but ndaiti kana posa patende ndasharuwa kuti ndoda misivaivaivhiringidza zvedu zvose vavakatibakatisikita tena ndakavatadzira kuti ndandakavatadzira ndachitamburira ndakaramba kana ndimaridza adzakagaisavandika kuchikora zvakanaka ipasi ndisati ndanyora grade 7 ndakabva ndatanga chakwana dzekababa wangu ndikaendawo ndikapata gogo wangu kuti gogo wangu asati vanokababa wako nevave nekenewo vanokababa wako nezvinhu zvavatotoziziva kuti varipo pano wakavawana hama dzekababa ndaitoziziva ndokovari ndikatanga kuenda kwetinobhakasha ndichinovhakachamba ndakati mwanasi ndati ndakudati gogo wangu vanongwashukuridzika vanga vasinganditi ndakoko ndazizukuru wangu vanonokumetsera nene vaigona kana vangaisi vasina kana kuuyapo
mari mai vanhu ndisina ndofana gogodo kanyemari kana sikuna gogodo kati vandipawo mari vaitayarasi zvandanda chikoro ndadzakasvikapo matecha ndikuda kuona mwana vakataura kuti wakaba mari ndobva ndikambotanga ndichiramba then ndobva vazoti takukuita zako polisi wesi manje pratichacho wakaenda kuna misi vava vakandimaka wesi vaya ndobva ndahotaura toka ndikati mari ndakaisa kumwende ndakaibatanidzira ndakuima ndakaibatanidzira nehembe dzangu ndaenda kufadza gogo ndobvasvika uye naye mangwana chikoro chose chakabva chazivisiwa maticha ose pavakabva zivisiwa kuti uyabani vari ndosavendekudza kuti hau mumubvise mose mumakwaya ndaipractiza pachikoro papo ndaimba ndatanda ndirakura kuimba kutamba chero chiita kunoenda kune zvimwe zvikoro kwave kuda kwangu ndinaidzidzisa vana vavo majambros ndinaidzidzisa vana vavo traditional dance passport kuti kana ndavadzidzisa ndaibudisiwa manje kukwaya kuiuya vakangwarisa uya vakangokupinda vakabvamudziwa vakakodza takaba mari adini ndabva tadzokera kumba kwedu pandandaziva kuti koko vaisa pamariya ndabva ndaitora bheki ndikadzokera naye ndikanovapa mangwana acho kuchikoro ndakobva ndadzokera kokoko ndabva ndanyora kestefeni yangu mari dzangu dzabuda but ndaiti kana mwana ndenge ndangotamba naye chete akangochema kana ndakangoshaika kuti zvinhu kana takangotukwa nevamwe vandendinavo anonosvika kuti ndatukwa naningi ndorohwaiwa nemaparedzi aya totukwa ndiwo arora mwana wani wamudiwo kuti iwo zvindira nekupazi nedzukuru rakaduku chikoro zvazvano ndaibhadharirwa mari nebhimu pamwe pacho nakuwe kana usina kubhadhara uchimberi ndodzokera kumashure wazite singakwanisi kuti ndikwanisa kubhadhara mari nokuti kuti noti kumarita chikafu kuti kusikovisi kuti zvanongochikwenda kumarita zvaoneka taisabona chikafu chinoti topedza gore tangogara tiri vanhu maritetete dzinodirepesaaaa mari zao dzakubuda vamwe vana vakwana mari zao dzitakuendite kumba ndakuenda kumba uye ndatanga ndasakurira mari zao zangu kuti ndimawani zvakaoma ukasakuririda ndichisakura sakura tupiwe mari zaudzi ndichisakurira mari zao dzangu ndakanyerereka kugara ndandavoenda kakatapaka aive angu ndakanyimwa futi ndikaendedzoka rimwe zuva kumba kuya ndikasvika ndikarohwa ndikatonovaudzo kuti vaakapinda uvengi wakuti kune vanhu zvavana amai kana hani zvokepono panyika tendai mwari munodiwa vedu ndakareka zvikoro zvatakakozvanda ndoona zvamasairendena kumasako yaya hatichanzwi kola hatichanyanyi kunzwa chimbochemako gozokontinua wapedziri imbochemako hatichanzwi ndadzokera manje kumba kwekuye manje kuti ndanosvika kuyakwaya kwandonaka uchiite manje ndanooneka uchitamba uchizoti pamba panofane basa ndasingambotambi asi ndasvika kuyakwaya waripi mari zao dzandina nemari zao kuvaudza kuti wasvika ukashakurira mari zao dzako zvinoendesa vanhu avaziva iye ndasvika ndikasakurira kuti ndipiwa mari zao dzidapimwa mari zao dzako ndakabva ndarambicha ndikabva ndasiyanizazvo zvechikoro zvanetsereke ndichitanga kushanda kuti ndetsere gogo wangu wakasiya basa raupasi gogo wangu wagara wachingochema chipuka mwana apane mwana wava mukomana uya aigova achingotogwa nepolisi pakaipadiwa munetiwa waba pakaiapapatopangu asingambomi kana munhu ugozvitambirira upenyu hwacho ungokoonao ngochema ndikatira ndikushanda ndaenda kubasa kwandakatsvakirwawo basa ndikaenda kuya ndabva ndanotambigwa nemukomana upamba pavo mukomana yatiri murodhi aingondipiringisha
akuda kundiisira pasi kuti ndondipawo. Anyway. Asi akundopedza kwari kuti haana kuokwanisa ke kuti ndirasipa. Ndasvika kumuka hautauri because basa ropera apa ndokuda kubetsera gogo ndokuda kubetsera munin'ina wangu because munin'ina wangu aigogwara achizvimba achiita maumunya achiita sei munhu wako kaikuri kutambirwa mbeu gogo wangu azamboisiwa kana mumbeu muya chitoenyatsousingangoti vanenge vasina kana chavainacho taita imwe iya inonzi digaundi dzisimani because tatisina mombe yekuti munochera makomba mumuta zvisise. Hapana basa randisingagoni kana kuita kucheka uswa ndinoko nditazve unoita kuti uone kuti vana vatenga mapepa vatenga mabhuku vatenga hembe nemari icho. Ndakabva tashanda pamba paya ndikaona mukomana uya zvakuramba zvichikonesa aimbotinesa ndakabva tatiza pamba paya ndisinaoneka ndikaziya basa. Ndakabva futi pamwe ndakabva shanda koko vana kaupusira usingachakwanisi kutipa mari yangu ndakabva ndafa ndikadzokera kukusha. Asi pandaishanda zvangu ndakwanisa kutengera gogo wangu washoka asingachafunzirwa kuva. Ndobva ndadzokera kuye ndikatosvika ndikabva ndawana ndikagara ndabva ndawana basa. Ndawana basa pandaishanda paya pamagirosa. Ndaiti vanhu pamagirosa ipapo nyange wani zvake murungu wangu wakabva atanga kuvaiteseti kwandiri kuti ndakabva ndaramba naye nekuvata naye basa rikabva rapera. Wawana kumwe futi zvebhosi auda kuvata naye ukabva waramba basa rikapera zveveriweka. Basa rakabva rapera. Ndakatanga kuya utanga nemari ndivereke kwamasoko kabvanga asinganditori masoko. Ndakabva ndakambavereke kwamasoko mari yadai kuitira kuti ndiro akatagara kuwabuda kana mari pako takanyimwa mari. Ndadzokera pamwe dzakabva vangu dziri panazvauri kungozitira chingoti tichauya hapana kana wana anombondifunga kana avatotanga kugara kusvika ndausangana nemurume. Murume wana yake zvino ndakatoenda ndomba ndatanga kuenda kwababa vangu kunogara futi kwababa vangu ndave neshungu chaidzo kuti tiziva dzidzo rangu tatiza kumba kwedu. Ndomba ndakwababa mukuziva kuti wamuna tinongotitiza kuti zhara uko chiti watita wangu kwandowana chikafu. Ndomba ndakasangana nemurume wangu akausisa sendambomuudza kuti ndakasanga zvakabhorepo haatombosisisa sezvazvitombokwaseputi taro kwangu akambonizva munobvisa akanobvisa tsvakirai kuno. Akangorobvisa tsvakirai kuno chete. Asi mugere zvakanaka. Panogara zvakanaka sisibeni. Zvatotanga. Wakagara nemurume uyu rini? 2015. 2015, alright. Wagara naye. Mane mwana? Ndevana 2. Unoona 2, alright. 2015. Apa kumhuri iyoyo hakuna munhu anogara sisimeni kwandakakurira uko kwamai vangu uko kwamadzikwa hakuna munhu anenge mogona kuparadza nemunhu mangu anongotoda mwakuna moti munhu ashai kuta sekuru anogasa sima. 2016 azadza mai vangu yakabva yati chirima ndobva mombe dzasekuru vamwe dzanetsa ndobva sekuru dzichingova chilamumunda masekuru nemagogo sekuru mupfudzava mombe dziri kupedzavo chibage vakabva iwo dzinorega kudzitinhira kumafuro sekuru vangu hapana zvekutaura zvinonetsa ndobva vasaru vazhowa vaoneredza vasamahlahla mombe dzisapinda ndobva vateya mai mose maipinda maipinda mhuka kuno kwachekoko mombe dzasekuru yakadzakauya dzichida kupfona ndobva yabata ndobva zvikaonga uchida kuuraya mombe yangu nokuti une gondo nokuti hauna kana mombe vakanga vatotondiurayira mombe yangu sekuru kaninasekuru kanakakuzati fudzaro mombe dzenyu panondaisa ruzhowa gwangu apa komombe dzenyu dzagove dzopinda muruzhowa magupa
kusvika vatatu mwedzi wayo kana takungoenda kuna September kunongofa vanhu vakabva vashaya kukasira gogo vangu vako ve1 manje vachitifanira unditipira mashuga unditese ndakabva ndazoita mwana ndikaenda kumusha kwaya ndinoti regandovaratidza mwana ndasvika kwaya kwakumusha kwaya vakata endende yavava munoita zuva 1 muri koko pabhabadzoka nomusaziva kuti apo zvinoita ndinowo kubvadza wahamba ndakavataendere kanovata tobvatareka kudzokera zuva ndobvatazodzokera rimwe manje kogomba kandikumbira kuti tinazvo ndakakurerawo handakana mbombe nechipureza ndakawana une makore mangani koli nemangani 24 years 24 yes hey saka zvakakutuma kuti ukurumidze kugara nemurume 24 watoine vana 2 saka 2015 pawati wagara nemurume wangu ane makore mangani 17 years eish ai haakwkurumidza kuona nhamo munin'ina uchiri mwana mudikisa eish life ninovokutuma ndagara nemurume wacho but ndinokuda kuti ndakarepo kana handipomowi kana pambedha kana kuti handina kana chandinogomusa saka huna kana feeling yaunoita nemurume wako pambedha kana handina ndinokuda unepedzera kuti ndofana eish ndakabva kusaziva sisiveli ndakakona kana gogo vako paye kuti gogo ndamatiregerera unoti sunugureva atichanzwi kola atichanzwi takatukana nagogo wako panikata uri kuda kuti tidza pamurume nogoti zvakati vana vako vakasiyana natibve pamurume vatiti damurume wako koni yakubvisa kana zvinokoinoendererawo vene vana ndikabva ndikamba chakasauya panoonandakasiya patira kola chimbomwa mvura munin'ina chimbotora glasi remvura umbonwa chimbotorako glasi remvura umbonwa tora glasi remvura umbonwa handiuri mba tora glasi remvura umbonwa tora glasi remvura umbonwa mbonwa glasi remvura kana uine jusi nitora kana jusi umbonwa vana varipi vana nhasi ndakaravhisa chikoro wavarovisa chikoro nekuti ndandisinganzi zvakanaka orit usinganzi zvakanaka orit saka nhasi chiri kunetsa chii uri kunzwei ndakonana navo ndazodzoka kuno handakona kuvaoneka navo ndadzoka kunoko ndikatanga gara nemurume ndikasvika kuno akuita zvimagirlfriend akunetsa kuti ndechikufanira mbuya vaya hazvichaitiwa zvinovafonere ndadzoti kunoko zvino zvisina kumira zvakanaakozi takonana kusvikawo zvawoita sekuti zvave naniwo ndikautanga kuti ndikatanga urira nemurume apa hama dzemurume hapana kana wana nembondimirira kana kuwana zvako kuti wahamboti wamwana wedanukariro kana kuti tose pane ndikangotadziwa ndoziva kuti ndototadza smeli zvokutobhaisa chakutako pano pacho nondandisiraitiwa hapana munhu anomboti wambotiwa apo uri raita papa kangoipa ndikori munhu akangoipa chete so ndakazondodzoka kunoku ndikatanga zvikapo zvatanga kunakawo ndikatanga vatumirawo zvinhu wondamboshanda murume atimbopota achimbotumirawo ndobva vazovati 2020 manje muna December ndobva vangoita sokuti vabayiwa gumbo vakati makumbo avari kurema vanambotora nguva vakabva vashaya ndovogaukasainokui vashaya ndakabva ndavafonekwa ndakafonekwa sei vandazokwa mbuya vako ari kugwara kuno vanga vakuita kakuruza pfumba so ndobva vatomongwa ndati ndikatozviti agumbo inini ndiri kufila something
mwana rega kuvatora pozendovonga tatoudza friend yako kaya uchitaura sezvozvori katitukaona chizvatokotaura chatitotoitika kakwamuyembangu chete nokutinatira munhu chakanaka kakuna chikototi ichi chidiki une tishu kola une tishu here muningi nebaba une tishu kana akataura imbopfura madziwa ari kubva rakutisa kunzvi imbopfura hako dziwa aiwa pfura ndovasvika mbuya vashaika ati vashaika kuvashaika ndakataura navo nezikuru ndakatanga kufunigwa kuti vari kugwara sirias ika vashaika ndovasvikai ndovasvikai kokokoti shangatanganaonekatimira mari nezuro kuti vakwanisa kuenda kuvi kuchipatara hapana kana kukwanisa kuti vande kuchipatara navo ndovasvikanzi ndina wangu uya igara nambuya uya ndiye akabva atanga kutuma kuti ndanodanwa vanhu afa ndiye ashakigwa ngachigara nagogo ndobvatanga kutuma kuhama kuti zachinomudzama kuti mbuya vashaika awe ndabvena ndakufonegwa ndakuofonegwa papa ndokuzama mangwana achina kuti ndizama kuti kamari kandayanako nditumira tanga kutenga kubatengerwa bhokisi apana kana ukatanga mafoni angu ndakuuza mafoni ekunexdondovanikati mbuya wako atoshaya watomugwa izvozvizvi kati mangwana panda ndakatumira mari komari yacho yakatumigwa yakasai hazvanzi yambuya vako ndoine foni ipapo panofubva achona hazvanzi yambuya yakaramba kuti mbuya vangu wagezesewe yakaramba kuti mbuya vangu vachinjiwo hembe vakafa vakangobata rushaya kudai vakangoenda vakangovigwa vangobata rushaya kudaro so vavigwa kudaro ndakazoenda kurimandi notonga akachengeta iri saturday so mande ndichibva ndasvika sekuru akati ina ndichadi vanhu pano stand SIS MELLY parufu ipapo munhu achitovigwa vaitotengesa stand yambuya vako iya yambuya vangu iya ndaifunga kuti ndichatsvaga munhu kungoti angogara vepapo wanewo pekusvikirawo ndepako kusvikira pakabva patikupewa pastendi paya vobva vatora zvinhu zvose zvinhu ndiro munhu runo SIS MELLY achembera zvisingaiti vakaramba nendiro dzambuya kuti zvinhu zvambuya machira yangu vanga vane zvimachira zvakati bvarubva zvasina basa but vakaramba nazvo kuti zvigovewo isu tikadzingwa kukai umwe nomwe ngaende kwababa wake asi pakurovogwa vanoti mauya kwandiri navoko zvino vakatora zvinhu zvose vakatengesa pastendi patoende vanhu hatisina kana kokuini problemu yavapo manje nini wacho SIS MELLY mumba munaronyarara inini ndikagwara zvinhu zvazvo zvati zvikandibata ndichingopora zvinoenda upa mwana ndikatengesa chero chinhu chandatengesa handipiwe mari vanhu vandibhadhari mari ndikatsvagawo basa ndinokoiuya mangwana usachiuya ndichida kupiwa mari handipiwe zvinhu zvose zvandazama kukashaikwa chinhu mumba medu ndini ndinoitiwa vanhu vakaita kukonana kunext ndinoitini right kola uri kupi right toda kukutaridza kuti havazi vese vanongokupomera mhosva handiti vachingokupomera mhosva tukaita chinhu tokupomera mhosva ukadai plus isusu panapa hatisarudze kana kudii kana wakasununguka ndokumbira udedzere nhamba yako apa pane vachakubatsira vachakupawo zvishoma zvavanazvo kukutaridza rudo handitika kubva kwatiri isusu madiaries kuuya kwatiri handiti isusu pano we are people who are different tinoteerera vanhu vakasangana nezvinorwadza tinoteerera vanhu vanosangana nezviri kufadza tinochema nevanochema tofara nevari kufara handiti hatisarudze pano takainzana as I always say handiti ndidedzero nhamba yako ukontinyu yako ndichipinda nhamba yako apa chikafu ndinochiwana ndidi kunyepa handidi mari kuvanhu asi tandokumbira kuti aiwa hauna kukumbira mari kola pane vari kuda kungokupa mari yenyaradzo hauna kukumbira munhu anything handiti
haana kukumbira munhu guys animanzo pane mucomment section varongoti Simeli tipeiwo number yemwana uyu paari tinoda kungomupawo something chichaita kuti asmaile hauna kukumbira Simeli mozo achandiri kularikasa namba dzangu panondafa alright saka namba dzako unozopa inini ndovapa ndinadzo ndidzo dzandinadzo Simeli ndikangwesa ndichisina kana kubhadhara ndione murume ndine vana vaviri ndinoendepe Jehovha. alright aiwa ndapanzwisisa Ndine problem yandauya nayo zvakatanga 2 months now zvave ne2 months ndakambozama kunyora pano ngati ndiri kugwara ndakangoti ndakavata ndikabva ndangorohwa musoro nechinhu chandisingazivi nabva Simeli ndotanga kuona zvinhu zvandotanga kuona inini zvinhu ndoga tangaona mavoices vanagogo vangu michii Simeli kugwara kwangu murume wangu ambozama ndipa mari kuenda kumadoctors kumakliniki kumahospital zviso kubatsira Simeli ndakanzwa chiti sometimes unomborasikirwa nenjere ndinotomboita sendakupenga ndomatwa nedzungu ndinenge ndakuna kuwa kana kuti ndingomanya ndingoita chero kwandangoita unonamata chichipi kole ndopinda zviratidzo zveapostori yes saka kuchechiwo vari kuti kudii ndisekuru ivavo vari kukonzeresa so ndauyawo pano Simeli ndokumbira kune vari kutaura nemi kuda Simeli ndotaura ndinhasi handivati 2 months handikuvata ndovata 1 hour chete anenge ndinge chingoroa ndikati ndivati ndinorota nyoka yebrown ine musoro webrown ine iri yeblack ichindimanyisa kuti ndikwidza pachuru ndikangokwira pachuru yatiziya okay right kune vese vari kuti prophet Jose akambonamatirwa naProphet Jose akatombonamatirwa guys nai ndikunyepa here kuti wakambonamatirwa ndakanamatirwa naProphet Jose but hazvisi kuita mumba mangu handisi kukwanisa kuvata ende chakunetsa zvinouyawo kumwana wangu zvinhu izvozvo ndotanga kugwiniwa musoro unonge uchirema hameno zvinenge zvichitoitika ndenda kutopenga chaiko shamwari yamai leva maiani mai kings maiani hameno vachiri vapenyu vachiri vapenya hameno vakataura mbone murume because murume akatanga agara nemunhu auraye munhu okay but ivava sekuru ava ndirikwose kwandiri kungofamba ndikungoendi sekuru ivava nechavari kuda ndizivi kuti vari kudekwa saka apa uri kuda kuti kana madhiaries anoziva kwekuti unokwanisa kubatsirwa kumwe vakuudze ndokumbirawo kune vanoziva ndinovapa hangu kana kune kunodiwa mari kana ndapora Simeli ndinovapa ndine kuti ndiwe chivanhu kana kuti ndiwe mapostori ndiri kungoda kuti ndirapewo ndipore handidi kusiya vana vangu Simeli ndizvozvo right ari kuti rubatsiro rukuru rwaari kutsvaka ari kutsvaga rubatsiro kana une paunoziva paanogona kubatsirwa mwana ushu ativaona chaiko haana basa kuti ndeve chivanhu kana kuti ndeve chipostori asi anoda kuti akwanise kubhadhara zvinhu zvacho zvichinge zvapera nokuti haavati everyday anorara 1 hour chete andika anenge achidzingirirwa neiyo nyoka yeblack nemusoro webrownish anomaona ichimukwidza churu anomazviona haavati akandiudza kasi ndinotomboda kudambuka njere chaiko kana zvandibata anomaona ndozodzoka kuita back to normal papaya saka you can see kuti it's a strong forces of darkness and there are strong forces of darkness ka operating pamwana ushu munoziva kana uri nherera zvinoitika guys zvokudai I think vazhinji venyu can relate anditi vazhinji venyu kana uri nherera kumusha kana kuine vanhu vanobata kana kuti kuine zvinonetsa zvinorasirwa pauri vanoenda kun'anga dzavo vanoenda kumaprofita avo vachinoteketera kutobvunza kuti unoda kuti zviende kunani tiri kuzvibvisa mumba mako iwe saka zhinji unenge uri vulnerable kana uri nherera kungonzi ngazviinde kuna Wini handimaona nokuti Wini haana mai haana baba varipo nomuprotector handitika pamwe mwana asati akugona kuzvimirira kuti anamati saka zvinhu zvise zvinonowira panherera apa nherera dziri very easy
kutumirwa zvinhu zvakawanda wanda. Ndosaka ndichigara ndichiti kana uchiziva kuti uri nherera, hauna baba hauna mai, handiti ziva pawakamira, chimirawo pana Mwari. Nokuti tozodzokera iro kushoko raMwari rinoti ndiri Mwari venherera, ndiri Mwari vechirikadzi. Zvichireva kuti chero usina vabereki, baba namai venyama vanofamba vakafa vese, asi kune mumwe mubereki mukuru wako anotarisira iwewo kudarika vabereki vako venyika, handika kana varipo, anonzi Jehovha. Asi pana Jehovha pa zvakuda iwe wacho kuti unge wakamira panzvimbo. Nokuti ukati 1 minute uri uku, 1 minute uri uku, unenge utori munhu ari confused. Handimona pakanongoita confusion kudaro Mwari havachatopindiri. Handi muri kunzwisisa? Mwari havachatopindiri. Saka ndiri kuda kuti vese vari musishini akafanana nemwana ushu, handitika uri nherera, zviri kunetsa everything, paunongofamba unongodzwa kunzi zvizvi zviri kungobva, unotoziva kuti zvinondobva kupi, handimona. Asi hazviti zvinoita sokuti hazviperi, handimona. Mangwana uri kumapostori, mangwana enda kun'anga, the moment yaunotanga kuenda unosanganisa zvinhu izvi, guys, Mwari anobva wamira kure. Nokuti iro Jehovha Mwari vataura kuti panopera pfungwa dzako ndopandinotangira. Paunenge uchinda gumiro, sezviri kuita mwana uyu, kuti ndagumirwa achaziva kuti ndoindepi, kutsvaga rubatsiro pavanhu kudai, Mwari ndopaanenge akamirira manje achida kutanga, ndopaanotangira. Pachichiwanikwa iwe wacho wakamira panzvimbo. Zvino kati mangwana uri kun'anga, mangwana wadzoka panoda kuti Mwari ndibatsirei, handika mangwana waenda kumaprofita yaBhaari enhimai, mangwana wadzoka wadai, Mwari havapindiri. Ndosaka vazhinji tichizoti Mwari havasi kundinzwa, Mwari havandinzwi. Mwari vanonzwa munamato wese. Kana Mwari vachigona kunaisa mvura pane mutadzi anoroya vanhu, anotoroya vanhu, kupedza vanhu, achidya nyama dzevanhu, asi mvura inonayira munhu wese, vangasidza kunzwa iwewe here usina chawakanganisa, usina kana wakambourayawo zvako? Mwari ndeve munhu wese. Asi kuti dzimwe nguva isusu vanhu tine confusion, tinokurumidza kuda kumhanya. Ukangoita sokuti wanamata 2 weeks hauna kuona answer, hanzi hazvisi kushanda, ndakumboswitcha ndimboinda uku, handimona watobuda panzvimbo paplan. Vazhinji vedu guys, unenge wasarigwa apa pakadai so 1 step yekuti uyambuke, wobva wana sokuti hazvisi kushanda, wobva wadzokera kumashure. Breakthrough yako iri apa pekuti wasvika apa pekuti ukangodai so breakthrough, wobva wati nguri ndanamata ini hazvisi kunditira ini, rege ndanzwa kuti kuna mbuya vakati kukura sekuru svikiro vari pakati ganimboenda ikoko, zvatodzokera kumashure. Anomaona ndozvandiri kureva tina, handisi kuzviramba sezvizvo, pandozvandiri kuzama kuti atozama kuonesana nditi nekuudzana, tokuzama kuonesana nekuudzana. I know kuti kana uri musituation yakafana iwe unenge desperate, unobata kwese, because unenge uchionesa kuti nothing is working, handika unenge uchionesa kuti hapana pari kubuda yewo, but tiri kukudzaiwo, handika mashandiro anoita Jehovha Mwari wedenga kuti vazhinji vedu wasara pakadai kudai kuti uchingodai, ndopatinogumira ipapo, ndopatinodonhera ipapo, ndopatinodonhera ipapo. Saka right, sezvaari kuda iye, handitika sezvaari kuda iye ndezvaari kuda iye. Ari kuti ndinokumbirawo vanhu vechivanhu kana vechiprofita, handitika vanoziva vanogona kumubatsira, variko vanobhilivha mune zvinhu zvechiprofita, variko vanobhilivha mune zvinhu zvechivanhu zvichivaitira. Ndochokwadi chiripo, handika ngatiregei kuti nekuti isu tiri vanhu vaMwari, tiri vanhu vechechi, handika kune vanhu vasinga vanoita zvinhu zvechivanhu izvi, kune vanotobvumirwa nazvo zvinotovaitira zvokutodaro, handimoona. Saka kana uripowo paunoziva, handitika pauwakamboenda ukanobatsirwawo uchibhilivha kuzvivanhu, kuzvinhu zvechivanhu izvi, kana zvemaprofita, une dambudziko ririsimila kune remwana ushu, please provide number, tipeiwo number mwana uyu aende kunobatsirwa. Hanzi ndipeiwo number, ndikupe number manje ndoyo atindisaisa pajekerere, number nandiri kuda akumbira number isa. Saka uchida kumubatsira zveshuwa, WhatsApp number yangu munayo, kandaima number kuWhatsApp kwangu, handiti atindisaisa number pano pajekerere mamunzwa achitaura. Saka imimi zvamunoita kana muchida kumubatsira, ndikandireiwo number idzodzi dzese idzi kuWhatsApp kwangu, dzose ingokandai, handika chingokandai dzose kune vanoda vane chavananacho, namba yavanayo kwakambobatsirwa ingokanda, iye achazoona kuti obuda nepapi, handimoona. Iye anozoona nokuti iye ndozvaanobhilivha mazviri, handika ndozvaanoda. Saka kana une nhamba dzemaprofita, kana une nhamba dzen'anga dzakambokubatsirawo iwewe, handika zvinhu zvako zvikakufambira, kana kuti ukaitawo ningikiri, ukaitawo inonzi back to sender zvikakuitira, handika please ndachikumbira kuti provider number, handitika. Asi muningina wangu right, usati wadonha pano whether uchazoenda kukunobatsirwa kun'anga kumanhamba handichapiwa, handitika. App yangu namba Brenda Sivanda, ukangoenda pafront pepage, handika pafront pepage namba yangu iripo ipapo, handitika inoti 064 895 4837 064 895
4837. Pano guys atikumanikidzi kuti believer mune zvakati. Handi muri kunzwa. Munhu nemunhu wega wega ane chaano believer machiri. Isu chedu kuteerera tokuonesa but decision yepakupedzisira ndeyako iwe. Saka isusu pano tinongokuteerera zvanongo chitaura tokubatsira nenzira yaunoda iwewe. Hatikwanisi kumanikidza kuti idai nokuti munhu akapfeka bhutsu dzake ndiye anonzwa kushinya kwadzo. Handi muri kunzwa. Munhu akapfeka bhutsu dzake ndiye anonzwa kushinya kwadzo. Saka vazhinji zviri easy hedu titaure kuti aiwa idai ugozodai because atisi mubhutsu dzechi dzinenge dzakapfekwa nemunhu panguva iyoyo. Ani mashona. So ndo nyaya yemwana uyu anogara kuMpumalanga. Isai namba dzangu ndapinapo. Andika namba dzangu ndapinapo vane manamba kana chii kadai ikoko. Handiti munin'ina wangu kubva uchikura waipinda chichipi? Ndakura nchipinda iyo zviratidzo ndiye ndakangokura nchipinda chichitonamatawo tichimbodesawo problem manje yekuti ini ndave kure ndangove one. So zvinhu zvachona nyange ndikazama SIS MELLY izvozvo ndiye munhu ari kuda kundibatsira kuti uya kuUK ndokuprovhaidira zvinhu zvose tsvaga mari yemacourses kuti hazvisi kana kufamba hazvisi kana zvabva zvamira west. Kubva zvandakangotanga kuita izvozvo ndakambokudze kuti muna February ndakambozama kuzviuraya ndikamwa 16 ma-sleeping pills ekuti ndizviuraye upenyu hwangu. Right. Wakati kubva kana kufa. Haufungi kuti munin'ina handisi kukuudza zvokuita nditika handisi kukuudza zvokuita kana kuti kudini. Asi haufungi kuti panguva ino munin'ina wangu yanguve kuti iwe uchimbozvipa upenyu hwako kuna Kristu. Umbonyatsotifokasa pana Mwari kuita focus yako yese pamuchinjikwa pana Jesu kuti Mwari ndauya kana mati ndiri kufa. Pane pekuti you need to have that stubborn faith munin'ina wangu. Stubborn faith panguva dzakafana idzi ndo padzinoshanda painoshanda painodiwa. Pape kuti zvakaita mukadzi wokubuda ropa makore yakuti andikusiyei kusvika mandiropa mandiporesa mandiropa fadzi. Handisi kuzokusiyai kusvikira mandiporesa. Nenyaya yestubborn faith akaporeswa. Stubborn faith yekuti Mwari alright kana iri contract yangu nemi yekuti imi muri kuti imi ndo pakugumira penyu hwangu. Izvi ndimakandipa. Vaitai kuda kwenyu. Homira ipapo umbosiya handiziva handisi kudza iwe ndinozochusa zvauri kuda. Ini namba changokukandira but apa ndoda ngokudza kuside kwangu ndakazvimirira kuside kwangu. Iwe namba still changokupa zvava kwauri zvaunoda kudecide iwe kuti uda kuita zvipi. Famba nenamba dzako here kana kumbozve zvakwauri. Andiona kuti umbonyetsa kumira chaicho kumuchallenge unozati Mwari ava vanoda kuchallengewa. Mwari vanoda kuchallengewa zvokuti challengewa chaizvo. Andiona kuti Mwari imi makati muri Mwari senge iwewe manje une a leg to stand on. Une a very good base rekushandisa kuti imi ndimakati muri Mwari venherera nechirikadzi hati ndini nherera yacho ndauya saka muda kuti ndidi. Mwari ndimwari vanonzwa munin'ina ufunge patenge taperegwa paya vanotanga ipapo ndo pavanotangira ufunge. Andiona saka handizi zviri kwauri but ndaimboda hangu kana zvaita kuti ndimbokudzidzisa inonzi stubborn faith kana kuti ndimbokupa umwe munhu wandinoziva andika a prayer warrior kuti ndimbokupa akubatsireka akudzidzise stubborn faith kuti unoti chauya andika and I don't care but sometimes usavhundusirwa. Tine problem fear of the unknown. Fear yekutya ndikuona kuti utotoranzi kwanzi wataura kuti kana takuenda kuna September uko ndokunofa vanhu. Andiona so kwauri watarisa June ukati July August September saka who's going to be next? Probably it's not going to be it's going to be me. I know it's not easy as I'm saying but I ndoda kuti iwe umboti but zvakataura SIS MELLY ndambozvitaura. I know it's not easy but datungoita zvozvo kuti ndambozvitaura zvangochera ndambozvitaura ndonoti aufa. Andiona umbonyatsorevesa kurevesa chaiko chaiko umbotimboona kuti Mwari avanokurasai zvokudaro here. Counseling ende unotoida because you went through a lot uri mwana mudiki zvakawandisa and I highly doubt kuti wakambowanawo munhu anotaura newe achikubatsira through zvese zvakasangana nazvo uri mwana mudiki izvi. Handifungi kuti wakambosangana nemunhu ofuchini chakupa munhu achafamba newe mbijana muchitaura muchiseka muchikuti ukwanise kupora. Andiwana ukaona wagona kutaura nyaya yako izvi andika usingasachemi unenge wapora. Iko zvino kana uchitutaura nyaya yako wachema uchiri kurwadzwa memories aya achiripo unoda counseling uri kuninzwa. SIS MELLY tokukonza and mwana problem manje
challenge ripo kubva kuvayo sense ndamboita kana zvechivanhu kana ndakangokura ndiri munhu wechechi ndichingoita zvechechi ndine chipo chako kuchechi chaiko right chitera unzwe munin'ina teerera unzwe munin'ina kuchechi even nganga dzakakura dzichienda kumachechi maprofita akakura achienda kumachechi bvunza vanhu vese vari pana va 2000 vese vakakura achienda kumachechi vazhinji vatongoti 99% yaenda kumachechi but zvinoitika kudai nda kukudza munin'ina ndezvinodai taenda kuchechi kokunzi nevabereki nhasi isande idai munogeza uko handimaona muinde kuchechi ndainonakigwa every sunday tomuka kunogeza topfeka dress rakanaka kuti vanondiona kuchechi ndiri mwana ndoenda kuchechi handi but inini ukama hwangu namwari hwanga hwakamira sei asi ndinatso understanda kuti mwari vanoshanda sei saka majority yedu takakura tiri mumachechi but taienda because tainzi endai kuchechi even nanhasi kune vamwe vanhu vakuru vari pana vakanditarisa andiwana vanhu chiri kuenda kuchechi but ari muchechi imomo ukama hwake namwari hauna kumira zvakanaka akungoendawo kuchechi because isandi one umwe ari kuendawo kuchechi iburial society umwe ari kuendawo kuchechi ibench sita kana kuti bench woma handi kwozoita mumwe anoziva zvakufambira kuchechi kuti ndiri kufambira chii so majority muchechi kungoenda changove tingangoti changove chirango chekuti sunday zvokonfa kuenda kuchechi ndandirimowo muchechi vandiona ndandirimo ndikafa ndinovigwa nechechi yangu but ukazobvunza vazhinji kuti ukama hwako personal relationship yako yakamira sei namwari you find kuti vazhinji ka inenge iri zero chaiyo tinongoendawo hedu kuchechi asi ukama hwedu namwari because hatizivi patakamira nezvinhu zviri kuitika mukati menyika ino iyi mazuva ano zvatiri kurarama tiri confused. One minute I'm very hot, the next minute I'm warm, the next minute I'm cold, of which mwari ava opatisa izvozvo. It's either you are cold or you are hot. Kana wamira pane zvinhu zvamwari wotomira pazvinhu zvamwari chero zvikauya zvikaoma sei wotongoramba wakamira ipapo. Zvino vazhinji vedu tiri kubva kuchechi koko musesande iwoyo ndichitodzoka kumba handiona ndikutoya ndichitoizvindira kun'anga dzangu kunoita zvinhu zvangu asi chechi ndandiriko handiona kana kutoya ndochinja hembe yandoisa pasaidi avatika ndakutoya pana ndataura kuchaudhana nevanhu totukana nevanhu mumacoment section totaura zvinyadzindichishaudha zvisingatoiti handiona asi ndabva kunonamata mwari saka you see kuti ndenge ndichizvicontradicta asi ndakuziva chinangwa chekuenda kunonamata mwari. Contradiction inenge yakatowanda ipapo uri kunzisa munin'ina handokukunzwa SIS MELLY tose taenda kumacheta turi speakinga tasingazivi zvataindira kumachechi ndochokwadi titorimo mabhuku echechi zvoshuwatu asi chenaindira singazivi pane zvosvika nguva yekuti wega unotaura kuti ndakutsvaga manje mwari chiso chamwari ndakuchitsvaga zvakanaka zvakaoma. I think majority yevanhu vanosvika pakuti vanonamata zvekudzikadzika kudaroka anenge anozviita ari padambudziko. Vashoma vanoti ari munguva yekuti firiji izere nenyama izere nemabhekoni zvose nemachizi nechichi ogoti nhasi ndoda kunyaso kumira pana mwari kazhinji we are forced into a corner. Panouya dambudziko rinouya rakafanana nerako irori rouya dambudziko manje ka robva rakuisa pakona kuti ndinonyaso kuti handisina kukutizira handiwana akusina kukutizira ndamboenda kumaprofita zvaramba ndaenda kun'anga rega ndinde kuna mwari wakuchinomira pana mwari paipa yamanje ndo panenge pane breakthrough yako yazongove testimony andimaona yazongove testimony tivendiwe pandakambopinda napo handichiwaona. Saka zviri kwauri munin'ina wangu ndandiri kuda kuti dei wanga uchida handika ndikupe munhu utenge kugamuchira Ishe Jesu samambo nemuponesi wako kumugamuchira ngati mupenyu wako kutanga kureurura kubvisa zvese kusara uri nozati gaba rinenge rine shuga handika kurisuka kudeura shuga yese kusara rakachena riri glazi rakachena rakasukwa kuti ukadai uruna zviri kuseruko handika wotanga manje panyuwani kufidha soul yako nezvinhu zvinokubatsira nekuchitanga manje kuita personal relationship namwari handiwana uchitaura naye uzombodzoka pano uchizviudza kuti zvakaramba here nokuti shuwa pasiri kai vanhu venyama unopedza mari munin'ina ugomanya godii kuita up and down handizivi kungotaura hangu asi choice ndeyako 3 days zvamuri kutaura 3 days fasting and alfa utanga anzwisisa kumuti ngaafaste 3 days and 3 nights asinganzwisisi chinonzi fasting kana kuti ndikufastira chikana kuti ukama hwake usina kumira zvakanaka namwari kungozvinyima chikafu it's nothing it's in vain kune kuri kungozvinyimako chikafu for zero. Saka even vanove vanofasta vazhinji vanofasta muchiziva pamakamira hazvibetseri kuti uri kupedza kuita chii uri kupedza kutukana nevanhu mucomment section wakuti ndikuenda kufasting 3 days and 3 nights uri kutozvinyimako chikafu bheta kunozvidlira antimaona bheta kunozvidlira. Saka munin'ina handizivi choice ndeyako iwewe kana uchida kuti ubatsirikane utore ruti yekwamwari ishi
official ndokudza tika this is the only route isina disappointment isinganyadzisi pakupedzisira kwayo. Zvinogona kuita kunge zviri kunonoka, handiona kuita kunge zviri kunonoka, kunge zvisingapindigwi, kunge zviri kudini, asi pakupedzisira iwe unodzoka and you are going to be the last, you have the last laugh. Unodzoka pacho kuti vakomanaka ndandaperegwa. Ndandishaura makuseni namai vekupariwa ziso vaya kuZimbabwe. Mai vekupariwa ziso vaya kuZimbabwe. Ndandishaura makuseni vachiti SIS MELLY mufungika andigoni kutenda ndakuzotenda madiaries ndadzoka. Ziso rangu zvarakutoona. Ndikati SIS MELLY mai mwana makanga mati amuchaendi kuZimbabwe, imi makurega kuenda kuZimbabwe. Madecide kugara ine chinhu chenyu musiso. Zvino zvamanga mateerera saka ndisina kuita zvenharo. Ndikati ai wakashama haundishandisi, ndisina kupopotera. Wakatenda iwo wakandimaka, ndatomudzaka ndakaona attitude yako ibvi ndakatanga newe kuti waitondimaka kuti vandituka makuseni, but ndaikutukira zviripo. You needed a push because I saw kuti the devil akuda kutokanganisa pane chakanaka chida kuitira mupenyu wako podonorapiwa vanhu vakusira vari kuti urapi sira kuya chiti kwai usainda iwe kungokanganisira. So nhasi ndiwo kutaura nanzi ziso rangu rakuona ndatove pahealing ndofunga kuti ndadzoka neSaturday I have to come back ndinde kubasa because ziso rangu rakutoona just like that. So munina andiziviwo manamba ndichakupa iwe decide what you want. Andika wafunga kuti uda kutora ruti yekwamwari, andika I'll help you kukupa munhu anotanga newe. Ndinavo vafundisi silent pastors akazara comment section vanokwanisa kutokubatsira deliverance chaichaiyo nekutanga kuziva kuti chinonzogamuchira Jesu naishe chii, ndinofanira kuita sei semwana waMwari, unofanira kutanga newe pasi zvichinda kusvikira kusvika panongochida. Asi kana wachi uda kumboitako zvekufambira maproblems akwaya kuvanhu vanoita back to sender nevanoita zvekuprojecta iwa still zvakangonaka zvezvichingori kwauri. Manamba ndofunga ari kukandwa kuWhatsApp kwangu. SIS MELLY ndikukunzwa ndoda kugamuchira Jesu zvechokwadi. But manje problem iripo yekuti musoro wangu tichitaura nemwiso unenge uchiita kutsemuka. Kuchingonotivirei ndotanga kuona ndiro yesimbi yegreen ine mulaini weblack. Ndandichidonzwa ropa mumino ndochokuti asi handibudi mututu handibudi kana chii, ndinenge chingoona ndiro. So kuna matamuilu ndinofasta chekwenda ndinotofasta 3 days ndinofasta ndinotozvigona nyange kukayande kunogara mugomo. Ndichandongoda kupora SIS MELLY ndinokwanisa kuenda kunogara mugomo tipora vasandiuraya vava because izvozvo kutaura nemwe SIS MELLY ameno ndikavata naso. Chirega ndikubate muromo manje. Handiti kuona ini ndiri kubva kutokuudza kuti iwewe ruti yatakutora. Handika Satani unoziva zvinoita, unoziva zizi mnina, unoriziva zizi wakamboroda. Ndotoriziva. Rine nyanga. Ndotoriwa. Rine nyanga. Zizi. Harina nyanga. Kasi kana ukariona rakamira po rinoita ungechi. Rote mazimbawo gareta sarine nyanga. Rote sarine nyanga ka. Asi harina nyanga. Rote unge rototunga asi haritunga nditi. Ndo zvakafana Satani. Andiona. The moment yakutotora tanzi nasi hamenondika vata, you are doubting God already mningina. Watodauta Mwari. Andiona. Uri kutodauta kuti tiri kutaura panapa. Tuna testimony udzoke panapa kuti twidweka zvamengu kutaura sefani. Iwe watodauta kuti nasi chaya hamenondika vata. Tiri kutaura nyaya stubborn faith. Stubborn faith yakafanana nesidre chibage. Sidre chibage moricherera pai kana mchidzvara chibage. Pasi muvhu. Ukachererwa pasi muvhu iwo unobuderewe. But seed chibage chinodi, seed chidiki chinodi. Chinobuda. Stubborn faith chinobuda, chigotokura, chigotoprocessa chibage. Andiona. Saka ndo stubborn faith yanoda kuti uve nayo iyoyo yekuti kufa kana kurarama Mwari bagara hapana anorarama nekusingaperi. Kana mati mimi ndokufa kwangu kuda kwenyu ngakuitwe. Ndo inonzi stubborn faith iyoyo. Andikunzwisisa mnina. So iwewe nhasi nezita raJesu ucharara. You are going to sleep. Toda kuita munamato pano usati waenda newe. You are going to sleep nhasi. Saka iwe zvakwauri kuti munamato tichanamata newe pano uchautora here cheko chaiko kubva kuisa mukatikati memwoyo wako kuti Mwari ndakutofamba nemunamato yo ndakutofamba neizvo zvizvi. Handiona umangwana uzoya uchitiudza. Kana kuti ukaita doubt yekuti ndiro yainogona kudzoka, nyoka yainogona kundimhanyisa, then zvinobva zvadi unenge wavhurira futi small gap kadiki kekuti Satani uya abva yansa uya apinde. Unoziva chinonzi kutya. Kutya fear yauri kuita yekutoti nhasi hamenondika fear.
handika fear it's a sin unozviziva kutya chivi ende Satan anoshandisa fear in most cases anovhundusira vanhu kuti zvikazodai wobva waita fiye kuti even usati waroyiwa unotonasa kuti wakanotofana kutanga kugwara wega usati wanyatsa kutotumigwa kuri uroyi iwe unofana kutoita masymptoms emunhu aroyiwa iwe usati, because it's all in your head. Uri kuzvidza kuti ndakatoroyiwa kudhara ndakanzi ndikuroyiwa saka ndicharoyiwa, saka unototanga kutoacta senge makaroyiwa usati waroyiwa. Fear not, for I am with you, says the Lord. Anditi manamba sezvandataura ndichakupa, asi decision iwo ndochazondiudza. Andika iwo ndochazondiudza kuti ndoda kutora rutika kuti andafunga kuti ndimbotra izvi ndizozviona pazvamari ndizozviona paleta. It's up to you, right? Pamadiaries tadzoka pano anditi kana dzoka kwamuri mwana uyu dambudziko rake marinzwa andofunga ndamamuchichema naye zvakasimba mucomment section anditi it's a very sad story nyaya yake. No one deserves to go through what she went through ari mwana mudiki. No one. Chero muvengi wako chaiye haungamufari uchinzwa kuti ndo zvaari kusangana nazvo handiti, but upenyu guys, I don't know hangu kuti zvinenge zvichifamba sei pakurarama. I don't want to lie kuti ndizviti ndinozviziva ndiri mubhutsu make because I've never went through what she went through, but from her talking kana taurogona kurwadziwa tiri patiri ko akazvipinda guys. Saka ndiri kukumbirawo pana isimandi, ndiri kukumbirawo munhu one guys ane ukama hwakasimba naMwari afone panhamba dziya dzamunosifona everyday andika usewo munamato mwana uyu nhasi tinenge tichinamatawo in agreement nemunhu anenge achilidha paprayer apa tiri kwatiri koko andika nevamwewo vari mucomment section andika who are going through a lot okuti usiku havasi kurara kuti nhasi ngavamborara. Kune vasiri kurara vachitambudzwa nemaspiritual husbands. Inini trust me, I know, I talk to them kuseni vanhu vachiti hatirari simeni tinotya kurara vanopfeka masoluti emagodo aya vagopfeka chii ashandi handimaona. Saka akamira pana Mwari anoti Mwari Jehovha ini ndiripo anditika ndauya uchirevesa please ndachikumbira kuti ufone anditika munin'ina wako ari kupinda munin'ina anani ari kushanda wakanga papasina munhu akasamutora saka akazotorwa nevamwe mbuya vanga akaroorwa kumba kwedu nanawo ari kushanda. Vari kushandira mbuya ivavo? Kushandira mwomu. Okay, asi zviri right azvo? Kwaari zviri right. Alright. Asati akungani problem wake. Okay, alright. Kana ari right zvakanaka. Right. Ndinyorewo number guys yekufona mucomment section. Ndinyorewo number yekufona mucomment section. Anoda kuchipa munamato tinamatira mwana tese tichanamata guys, but tiri kunzvimbo kwatiri handiti ndichitaura mashoko andikutaura ya guys, this goes to everyone ari mucomment section, to all of us handiti sana ndichitaura pazviperere kumwana uyu chete kwatiri zvakare guys. We don't know where we stand, hatizivi patakamira. 1 minute we are cold, 1 minute we are hot. Mwari tinomuda but tinokundwa nezvivi. Mwari tinomuda tino kuti chinhu chidiki chinokusasa kuwana denga iri. Munoimishara yise majokes imba yamcomment section denga mchita rekugugula, denga mchita rekudrowa. You don't know kuti zvimwe zvacho munenge muchitorevesa ipo paya kuti denga chita rekuguguliwa nevakawanda, muchita rekudrowa nevakawanda. Tinomuda Mwari tese hapana asingadi Mwari apa, but tinokundwa nezvinhu zvenyama, tinokundwa nezvinhu zvepano pasi. And it's a high time right now. Tidzokere, thanks my time. Oh yapino, all right. Tidzokere panzvimbo. It's either you are going to be hot, wamira pana Mwari, kana kuti woenda kukunyika you become cold zvachose. Utongozati uriwo kunyika, wotongoita zvaunoda zvekunyika, uchitongoenda panosvikwa panoitwa zvese zvakaipa newotojoinawo because ndokwautori. You don't even have a conscience. Kana uri cold, ndokwako ikoko. Kana uri kwaMwari ko, we try by all means kuti tinodzorana, tinotsiurana, tinoita zvakanaka, tinogara pana azvine kuti hatitadzi. Tiri vanhu venyama tinotadza. Even Bible rakataura kuti no one is perfect but we seek to be righteous in front of God. And rikataura kuti all have fallen short of the glory of God. And tinotadza asi tiri muzambiringa inowa ichimuka. Unozodzorwa konyeza kamba utokudza kuti wakanganisa wobva wamuka wodzoka womira panzvimbo. Andimaona right? So guys, namba ndaisa ari kuda kunamata tinamata naye achitleader prayer nemwana uyu ndokumbirawo kuti ufone. All right. Right, thank you caller, thank you very much.
Maswera sei SIS MELLY. Taswera maswera sei. Taswera ndine ndofona ndokukumbira hangu kuna matangu. Pakanaka. Shikiro life iri pakati. Pakanaka kola hande. Vari maziso tuna matishe tinotende masikati akatendeka akanaka Jehovha kumusoro kudenga. Tendemurenda sikana wenyu tinomisa pamberi pauso wenyu Jehovha. Vakaipa vese havana chavanokwanisa kuita asi takutokumbira nyasha neropa ramambo Jesu rakarerwa pamuchinji kwakuti tiitei kuda kwenyu Jehovha. Musamusiye tinoziva kuti kune kushayikana nekubatwa kunenge kuchiitwa nemushonga nevanhu vasingakuziyei Ishe asi takutokumbira ropa renyu ramambo Jesu rakarerwa pamuchinji kwakuti dai machiuya masikati akatendeka ano Jehovha. Musimunzwire tsitsi nenyasha nengoni nekuti tiri tega hatikwanisa asi takutokumbira ngirozi dzenyu Jehovha dai dzachititsunungura dzachimusunungura murandasikana uyu handizivi yake zita rake tisinenge ndokumbira mundiudzi zita rako mningini Rejoice. takutokumbira Jehovha nezita remurandasikana wenyu Rejoice Ishe tichimuisa pamunamato one vanhu vese vakatarisa live mukati memasikati ano asi takutokumbira Ishe wokudenga kuti Rejoice ngaawanirwe nyasha kana kuri kutonga kwewakaipa vasingadei chakanaka mukati meupenyu hwake takutokumbira nyasha nesimba netsitsi rekudenga inga makati panoperera pfungwa dzenyu ndo panoperera pfungwa dzedu isusu vanhu ndo panotangira dzenyu mumashoko enyu mumagwaro enyu matsvene inga makati tiuye kwamuri tigotarire kudenga Jehovha Ishe makamisa zuva gore riye paita hondo asi ndakukumbira kuti chimisai vese vari kuita chakaipa vasingadei chakanaka mukati meupenyu hwaRejoice kuti vachitsungise Jehovha kudenga haleluya Jehovha ndakuchikumbira kuti aiwa Rejoice ngaachitsunungurwe takutokumbira kuti timire naye pamunamato Ishe muchimunzwirewo tsitsi honai mwana atambudzika hakuna munhu anodhisepa kufukara musituation yaari takutotaura ropa ramambo Jesu masikati ano tichiti aiwa Ishe chimusununguraiwo kana kuri kuzimuka vabereki vedu vanenge vakatadza aiwa Ishe takutokumbira kuti dai machimusunungura tenzi nekuti hakuna mumwe mambo watinodeedzera masikati ano asi imi Ishe Jesu makarerwa pamuchinji pamakafira zvitadziro zvedu kwanga kusiri kugona kwedu asi kwanga riri tsitsi nerudo rwamwari baba vekudenga vakanga vachinzwira tsitsi kuti honai panyika paita kutadza tichiisire murandasikana wenyu Rejoice Jehovha kuti chimusununguraiwo tenzi nekuti sandikugona kwake asi takutokumbira nyasha dzenetsitsi dzekumusoro kudenga Jehovha wekudenga samasimba tinonamata masikati akanaka nemuzita rero pane mwanakomana mweya mutsvene haleluya Amen. Thank you, my sister. May God bless you. Thank you, my sister. Thank you. Right. My sister, mwari wakuitira zvakanaka. Mwino wangu. All the, as I promised, zvandapiwa ndichakusendera. Anditika, but I just pray, mangwana, nasudorora zvakanaka. Anditika, I pray and we declare and decree, antikuti nothing will happen. Paupenyu wako nezita raJesu. You are more than a conqueror. You are a fighter. Anditika, iwewe, as long as God lives, as long as God is sitting on his throne, nothing will happen to you. You shall live to see your children grow. You shall live to testify the goodness of God. You shall live to testify this day through the prayer our sister here. Ucharama, uchataura ukuru wakoti justice simple sekutamba pa Facebook pananzi apana kumira zvakanaka ndopa ndakwana deliverance yangu inini. Anditika nemusoro wauri kuti uri kunzwa kurema right now tinotokondema nezita raJesu. Anditika we nullify, we cancel every little thing chingango chakatowirwa kwauri iwewe. Anditika from whoever, from munhu wefamily yako, from whatever chawakabata iwewe. Antika right now toda kushayisa simba titi iwewe uriwe ropa raJesu. Iwewe you belong to the house of God. Iwewe your DNA, the DNA that is in you is the DNA of Jesus. You are not supposed to be sick. You are supposed to be strong. You are not supposed to be conformed to the things of the world. You are not supposed to follow zvinhu zvenyika inoi. Uriwe kwa Mwari iwe itasvika Jesu. Anditi right now toda kuti manhero anasi unifonere mangwana makuseni please call me and tell us kuti warara sei. Anditi chese mutati Mwari wapukute misodzi yako vaipe all the tears kuchema kwako next time ngakuchiva tears of joy. Toda kuona ma tears of joy kwete ma tears of sorrow kwete tears of sadness. Anditi may your healing starts now. Utanga kupora izvozvo. And what? Tutaura kune counseling and things like that. Yes, it's going to be okay. But Mwari ngavabate moyo wako. Zvongo nida chete Mwari kungobata moyo wako chete kungobata moyo wako dai so you feel lighter, you feel better, you feel good. Thank you
sesimele ndangotenda maesi vakateerera life inofango inovadibetsera nemashoko avo esavataura ndinotenda zvikuru. How are you feeling though? Ndakuwa zviri right because nguva zhinji kana ndangobatikana ndikwanisa kutaura ndongochema so now ndokufema. Because even your voice now has changed. Voice rako chaicho kubva pandataura newe rachinja. Zvino ndakuwa zviri right manje. Disconnect yourself from the things that are not things of God. And kumbofamba atirambidzwe kunozati social media. I always say atirambidzwe kutamba pa social media apa atirambidzwe, but we just have to be careful matambiro acho. We just have to be careful. Tinotamba zvisingatoiti kunakirwa kufara kudii, but we just have to be careful. Chinhu chidiki chinokubvisa pa presence yaMwari. Chidiki chaunofunga kuti ichi ndo chinokubvisa, and the devil now is targeting kwati tinotambira ikoko. Anoziva kuti tinotambira pano, and ndipo paakauya akafunya panapa kungokutumira zimiedzo rinongwera kuti go watobuda, you are now out of the show. Watokangana kuti Mwari uya ndiye wauri andimona. Be careful vadikani mukutamba medumo. Mune tunhu tumwe tuminga mpinyeto tinosangana nato. Mune vamwe vanoshandiswa naSatani vasingazivi kuti tikushandiswa naSatani. Andimona asingatozivi kuti Satani akunishandisa iye. Unokakana newaita snapshot watobuda musaga. Andimona. Let's be careful. Matsinge tichifamba tichitamba chidini ngative careful. Sometimes if you don't have anything to say, it's better to keep quiet. Kunyarara cheko. If you don't have anything chekutaura, it's better you keep quiet. Kungonyarara zvako. Zvinge zvichitokubatsira. Anditi. So thank you mningi wangu chakubata ndokusira manumbers ese. Anditika. Anenge auya nawo. Mwari wakuita zvakanaka. Sharp. Right guys. Hey, that is a sad story. Sad story. She's not the only one. Anditika. She's not the only one. Arikusangana nezvakadai. Kana kuti anima memories ezvinhu zvakaitika makore nemakore kwahari ari mwana mudiki. Antimaona makawanda pano. It's a platform. This is a clinic. This is a hospital, guys. And it pano ndo pane matherapist acho. Atina edu matherapist, atisima therapist echirungu ayo. Tiri matherapist anongogara panapa tokuteerera. And you are uri kufila kuti wakaremerwa. Anditika hauzivi kuti odiya, haukwanisi kunotrust hama dzako, haukwanisi kutrust vanoti shamwari dzako, hatikuzive. Come uya. You don't have to die ne BP ne stress. Anditika you don't have to die wakatakura zvinhu zviri kukurwadza chichanzi ndosvika kudai. So we don't know you. Anditika we don't need to know you. Just a phone call. Come and release whatever is in your heart. Right? Hello? Mama Shakira. Yes? Open the gate for her. Oh, okay, sure. All right. Aniti, that's what I was saying. Sorry, I'm not chilling up again. I'm going to up because Nanda Pufura which Kora again. Hello? What do you say? What are you going to do? I'm I didn't know Jim, so. Hello, Andrazi. Mushe, mami to your phone. All right. No, I don't. But it's fine. I think I don't comment section. I don't know. I think I sent a message. WhatsApp here. Hello? It's all right. I sent a message for WhatsApp here. Number is my phone and that's it. I think I'm going to forward the message. All right, no problem. All right, thanks. Don't worry about it. Next, Rajesu, Panachinoramba. Mana Argushandisco. Okay. Panevano mukati memisha anditika vakatora advantage yekuti vana havana chavarita. Saka panguva yekukura kwemwana uyu vane nhumbi dzavakatora vachishandisira mwana uyu zvokuti nyangwe akaenda kwese kwaanoda kubvunza anokwanisa kunobvunza vasi munhu asiri nini ari kutaura anditika vakamushereketera vakatora nhumbi dzake ende vane zvavakatemera paari ari mwana mudiki. Saka ndo zvinhu zviri kukonzeresa zvinhu zvipi izvozvo. Asi inini ndinotsvaka
nezita rajesu hakuna chinhu chinoramba. Angatry hake semunhu anenge apererwa nezano handitika. Asi chinhu chandovasimbisa ndechekuti semashoko amava muchitaura paya kuti sometimes unogona kugara uchiti wakagamuchira jesu handiti. Taura ika. Hello? Ndakagamuchira chi? Ndikati seshoko ravanga muchimuudza ndarifarira ramanga muchiti unofanira kuti ugamuchire jesu ave muponesi wako pazvese, nekuti pane chinhu chinoitika mukurarama chekuti unogona kufunga iwe panyama kuti ndakagamuchira chi jesu sikamuponesi, but pamweya unenge usina kuuzadzisara zvinhu zvipi zvinhu zvacho izvozvo sekudaro handii maona. But handizivi kana makasununguka tingamuise umwe munamatero izvezvi zvake ari comment section. Takasununguka hapana chakashata. Alright, ngatinamate zvedu. Alright. Mwari wekumusoro kudenga tinoya pamberi pechigaro chenyu cheushe chinoera pakati pemadekwana ano. Tinoisa mbiri muponesi chajehovha muri memwari musiki denga nenyika. Mwari makati danai zita rangu ndichakunzwai, mukatigugudzai muchazarurira, mukati ishi muchagwera kuna avo vanokukumbirai. Zvino Mwari tinouya nemurandasika wenyu, rejoice within spirit, within hope, acknowledge divine. The head in Savior, Nora Savior, under guidance. Tragoshen represent mukati me divine. Never represent hope under guidance. Tragoshen never within spirit. Shakanaka Jehovah. Mwari sainyasha dzenyu mukati me upenyu hwake. Declare Jehovah healing mukati life yake right now. Pakati peno nguva baba ratidzai chaedza Jehovah kumusoro kushe wenyu Jehovah. Mwari takuonga isu tiri varanda venyu tisiri vatsvene tiri vatadzi. Asi ishe makati kune uye Jehovah uchakwanisa kuchemera dambudziko reumwe Jehovah. Muchanzwa munyengetero yenyu Jehovah nekuti tinge tanamata Jehovah zvinobva pasi pemwoyo. Mwari tipari pakati peno nguva. Hatimuzivi panyama asi pamweya Jehovah wenyu mweya mutsvene tinozivana. Ndakurayira simba renyu rekukunda mukati memadekwane ano. Kubva muzuva ranhasi zvichienda mberi Mwari, ndinokumbira Jehovah shanduka mukati meupenyu hwake. Ndinokumbira kuchinjwa kweupenyu hwake pakati peno nguva. Mwari ndakuongai muranda wenyu baba ndisingazvitutumadze. Ndakuongai Ishe mukati meno nguva. Nyasha dzenyu zodzo dzenyu dzemweya mutsvene ngadzidururwe nezita raJesu. Nezita raJesu baba ngaone kushamisa kwenyu. Nezita raJesu baba ngaone kubata kwenyu. Ndakuonga Ishe muponesi. Mwari ndinodzorera mberi kwamuri. Amen. Right. Tinotenda SIS MELLY nenguva yamatipa tinoimba kuti zita raJehovha hakuna rimwe zita rinodarika zita rake. Asi kana iye tamudana mumweya nemuzvokwadi Mwari unoita kubata kwake. Iye ngaachiwe nekutenda kuti Jehovah ndiye She muponesi, ndiye Mwari unodzikinira upenyu. Handi munonzwisisa? Nekuti kana iye asingatendi kuti Mwari unosunungura, tinonamatira pasina. Handireka. Even shoko raMwari rinoti kune uye unenge wanzwa shoko rangu, kana kune uye unenge wanyengeta asi ngaazove nekutenda. Handi munonzwisisa? Ndokuti chanel yaMwari yachoita sei ifambe zvakanaka nekuti zvaMwari ichanel. Handi munonzwisisa ka? Nekuti ukapotsa imwe chanel haukwanisi kusvika pazviri. Tizvozvo. Tizvozvo handika. Ndinotenda SIS MELLY nenguva yamandipa. Regai timbomhanya nemabasa eMwari vatitungamire tive nezuva rakanaka. Mwari wakuitei zvakanaka nzvadzi. Tinotenda. Inini handizvaona anondihumanyira mucomment section anditi pawambo ndonochiseka ndondiseka munamato iyi. Pawambo ndonochiseka munandepapi. Musada kutibvisa pana Mwari asikana is wrong. Musada kutibvisa pana Mwari nandishore chinamato chemunhu kuti Mwari anowanikwa kwese. Mwari ariko kwese. Anditi. Mwari ariko kwese. Musashore mbozana inozvimbira. Ina ndinawo mambona indandichitonamata navo. Mambona chingiseka. It's wrong. Musadaro. Usada kuisa manzwi kola ndakuona wanyora izvozvo mucomment section. Ndada kupinda comment yako yakurumidza kufamba. It's wrong. Usadaro. It takes guts emunhu wechirume. Vandika kuti atirega ndinamate munhu pajekerere. Anditi. Hazvingoitwi kuna vanhu vaviri varume vaviri vatatu vanozviita izvi. Haana kuti ndauya panapa kutsvaga mari kana kuti munhu ngaandivinge kuseka kana kuti angotumira zvaatumira handiti kuti namata wakadai atitumira prayer actually atumira
prayer actually ndo yatumira hana boti ngauye kwandiri ndimushandire kana ndimudi kana ndimite sei musadaro guys don't do that musadaro anditika so guys I think ndonya yanga iripo anditika ndonya yanga iripo ngatirege kubvisana zvatabva kutaura mucomment section pangu manje apitsa ngatirege kubvisana pana mwacho chidiki chinouya chikatokuita satani wako chidiki chotoika kuita satani wako mufunge chidiki ngatirege kudaro anditika ngatirege kudaro courage chaidza toti varume vashoma nokontribhuta pazvinhu zvakadai varume vashoma stereki but vamira zvadza anditi ehe saka guys kana ndikutaura kune vaningina wangu vari mucomment section anditika kana wakaremerwa wakatakura wakaremerwa wakadini ndo time yekutura mutoro anditi ngatiturei mutoro tura mutoro wako anditi come and share your story utaure nyaya yako. We don't know you, people they don't need to see you kuti ndiwani. Just come and feel lighter. Mamunzwa kukola voice ra mamuchiza kunzwa nyaya imimi nyaya mama kutotadza kana kutoinzwa because voice rake ranga radzika dzika zati ari kuchema abmino dza blocker you know but pakupedzisira kwegame takata kumunzwa zvakanaka and unotomufila kuti atove light hanimaona ngati fambei nemweya umwe chete guys. Pano pa hospital pano porra vakawanda pano payambukirana vakawanda pano ndojorodzani racho iro rini payambukirana vakawanda pano ndojorodzani rataishayiwa pa Facebook antaishayiwa Jordani guys taivenara vejorodzani rakadai taivere nejorodzani rakadai pa Facebook kana kuti majorodhani yai pa Facebook yedu anga ari tumati chiko anga siri majorodhani anga ari mo anzi chiko anga ndingamati chiko achazi ndingati kudi anmaona pa Facebook tanga tisina jorodhani rokuti vanhu vanoyambuka tanga tisina jorodhani rokuti vanhu vanoyambuka tichingori ne zvakawanda wanda zvinhu zvokutoti zvaitoti distracta zvotisa kune imwe nzira yatisingadi kuenda ndokwatanga tiri koko guys. Musodhoma negomora tatine masodhoma negomora ndowatanga tinawo pa social media chokwadi chakanaka. I'm so happy tichiona kuti mazuva ano vanhu vakawandawo vazhinji kwavewo nemasowo akawanda pa social media kwave nemajorodhani akawanda vanhu vari kuyambukira pakasiyana-siyana pa social media handimaona vamwe vane vachicriticizewo vamwe vachibhiliva vamwe vachitoyambukawo vamwe zvichingodaro handimaona tatichingori nezvivaprofita zvabhari social media tatine sodhoma negomora rokuti raitibetsera kuti destroya kutozvibatsira kuti zvidestroya saka zvinhu zvakanaka chaizvo zvaigaizi tukabva panapo noenda kwana apostle Elijah muto washoko wononzwa shoko yokoko vanenge vachitawo shoko wobvapo woenda kumwe wonzwa futi kuti kwawo shoko uchidaro zvakanaka chose andimaona saka toda kutendai guys vanhu munopona isu ngatisei kupona kokuti tinokupai ruponeso kuti dai kungoya kuzo offloader so tatisina jorodha kungo offloader so tichingo offload pakauyawo zvinosekesa toseka anmona panouya zvinonakidza tonakigwa zvisingaiti pakauyawo zvekuti tinoita zvisili toitawo zvisili kutamba nditi kune kuri kutamba pakauya vanochema tochema navo anmona zvichienda zvakadaro. So guys mwari wakuitai zvakanaka tobatana zvakare pachikamu chinotevera anditika mwari wakuitirai zvakanaka anzi mwari tave ku 99k ini kana mbozvitarisa inga mwari vari kuita zvishamiso organic wakangana kuti organic no boosting nothing dai taiboosta page redu guys dai tatove ku 500,000 people we don't boost our page hati booste post hati booste page hati booste anything organic tikufamba takatotaura kuti tichafamba neorganic pace kana takanzi naIT wedu hatina hakuna nano booster hakuna nanoita anything kana tichifamba tichita 3 years kupinda mu 50k it's bore like that no zvemaboosting izvi tikuti organic pure organic kufamba zvedu mbichana tichasvika mbichana tichienda tichasvika anoona kwanzi neumwe munhu atarizanzi tapa 99 tatimbori pachiko anoona anzi andiselina vanoyarini andiselina is in the comment section andiselina people misses you andiselina people misses you andiselina mufanga kuti anzi oma nawo fa thank you Lara for reminding me
titori panguva yakaoma nenyaya yeomani mire ndikupulere mukadzi uya nezuro wandibata zvakanaka naka tataura handiti tataura kudaro mukadzi uya tapanana time handitika tapanana time ati 8 dzekuno kuafrica handika because hanzi tiri kumberi ne2 hours rekorwana ati 8 dzekunoku handiti vanhu vavakavharigwa vari ari mukadzi uyu makavharigwa but inini nyaya yacho ndinoiziva ndakaiudzwa but ndikuudze yazviiti zvoda munhu achikutaurira ichi ega because there is a lot that is happening kokoko hanimaona saka time dzese dzakunokwana tirega ndicheke munhu wangu kana zvokuti ndisazoya panapa ndoti munhu foni ramba kupinda ndikucheka munhu wangu paipa nditosangana nemameseji evamwe kutoti ko foni haichapindi zviri kufamba sei foni yake haichapindi hanzi agumisira kufonera kutaura nemwe musikana pane imwe app inonzi hanzi omi chiyamene app imwe iripo so inoshandiswa ina ndakatodownloada nezuro yatota yamunotaura naye hanimaona ndoyega app inoshanda ipapo yamunoita video call naye inongoita video call chete hanimaona zvikanzi agumisa chiti kwanzi vanhu vaya vakundibvisa pano vakunditora panapa vakuti kwai vakundiditsa mheno saka hanzi zviri kuitika nezvokuti vanhu ava vakasuspekta kuti pane zviri kuitika vanomubvisa vomuisa pamwe pasingazikamwe saka paakasvika pakabviswa nezuro pataifanira kuti titi live chinai achiisa pane imwe nzvimbo handika akatosenda location yekuti ndaiswa apa hanimaona but that was the last time we heard about her kusvikana nhasi hatisi kuziva titori wadi tese murume wake mina ndafunga ndine message yabva kumurume wake inoziko omani handizivi omani omadhameni mina tione SIS MELLY iyo ndo namba yawe but nindavapo futi namba aitinza murume wacho takachitiche nyacho ma1 pakaipa zvote zvinezvi ndotosha zati murume wake ndotangira papi hapana ndakapererwa zvekuti even kana chikafu chaicho kahombo chichidzika ende vanhu maraini unenge uchingonongedzwa nzi ndiye kamurume wacho pekuti you feel out of place nezvondapisa zvofamba sei zvaro tavanowana 1538 ndopatakapisa taura naye meseji ndakazovatumira yakangotika ka1 up to now hapana chakazomboitika yakabva yangomirwa yakadaro saka ndatowaridhi wekuti bhoza yamboti foni yangu inogonopera mari mabhandle saka nditi data ndo rakapera kana kuti akatorerwa foni yacho handichazivi hapasina kana communication ndimboona kubva kwavari right andimazviona ndo message yakabva kumurume tose tiringomutsvaga right gainimboadresa vanonzi lonlisha mufari iwo what are you doing panyaya iyi ndimbokubvunzawo lonlisha what are you doing on this issue ndakutoda kukubloka ndichipedza pa lonlisha mufari tikukunonokera who are you wakabvisa anything zvemaresources ari kushandiswa here nailonlisha wakabvisa anything zvemaresources ari kushandiswa pano inyaya yangani dzimwe dzinoenda kwatetilda kwacho dzisingagoni kusolveka nyaya yekwatapiwa makore yanga isi kwatetilda isusu washore chii panapa saka you want me to come and give you every little small thing chenye chaitika kuti mumhanyire muinde kumberiko tingwadze vanhu kana ndataura nyaya iyi pakutanga usina kuinzwa wadi kungonyarara inyaya yangani dzamunoendesa kwatetulda kwachonako dzimwe nguva dzachona dzimwe nguva vachitoitawo zvatinotoitawo but ichingofa yakaloda zimbabwe yamunogara muizivi zimbabwe yaunobva uizivi unobva kuamerica herewe hausi muzimbabwe niwe he wona ronirisha or whatever your name is anditika kana usina chekutaura ndopaipa tambotaura paipaya kuti kana usina chekutaura sometimes it's okay kunyarara andika unogona ngotora nyacho iwewe futi iwewe woita take over ingoitora uite take over ingotora nyacho uite take over iwewe wacho tora nyaya uite take over handisi kutuka gaza sipopota ndikutompindura handibviswi pana mwari nevanhu vasina denga kana genera vanondiisa nditongomupindura hanzi chipoko kana chiri chipoko maite yenyu rega itivheta titabva tatozongochibloka gaitibveta tongopedza nacho abva anoita iye anoshandira nyaya dzachona ndataura pana palive chitanga kuti guys pane zviri kuitika zvakadai saka saizvozvo please timirai makadaro handitika vari kuzimbabwe garai makagadzirira
andika garai makagadzirira vari kuZimbabwe tichakupai information pamberi taona kuuya tichingopa pane zviri kuitika kumasuro tikungwadza vamwe vanhu and saka I think I told you kuti takabata imwe information patiri panapa yakawanda and ndikakuudza ngati mai vemwana tave navo havatozikamwi kwavari takavaisa kuplace of safety right now. I told you ndikati right now vatori kuplace of safety kwavari hapana noziva kunze kwangu netimu rangu madam bosi Mhosva, Anna, Joy naJackie andika ndisi naOlinda ndisiteka tikuziva kuti mai avari kupi ndisi kuzwa kwatakavaisa hapana ari kuziva chimwe chinhu because tikuita we are doing it for security reasons avo because pane zvakawanda zviri kuitika zvamusingafa ngoti muzive for now. Social media ine varoi ine vakanaka handichimaona kendibve ndatomubhuloka kana riri ghosta riwi kuzopengera haro pano sorry watozvitaridza unhu wako hatidi negativity shemusorako negativity pano hatidi zvachose hatidi kutanzi matotinonokera takunonokera who are you ighosti wena bye right aenda chero akazodzoka nemwe akaunti panapa achatotioni futi achatopindi chero akauya nemwe akaunti achafea akatotiona futi right. Saka guys ndakuenda anditika todzoka ndatomubvisa ghost atidi Victor atidi chinhu chino ndosaka tichinonoka futi even kufamba kwacho because we don't want anything that disturbs our peace. Isusu tinotaura mukati mepenyu kuti chimwe nechimwe chinokudisturba peace yako guys delete. Saka tomudelita atidi munhu anachidisturba peace yedu pano tine peace padiaries isu tozviitira zvinhu zvedu pano hatidi hedu peace hatina watenda kunoprovoka hatiprovoki vanhu mumastreet hatindi tinongoita zvedu pano zvino munhu uya uda kutiprovoka pamba pedu kana ndimo you delete hanimaona you delete. So ndine mwe problem yekuti I'm wondering pane vanhu vari kundibatsira kuita nyaya yamai vemwana vatraki mai vemwana is no longer answering makoza edu nevanhu vari kubatsira vakuti vatrace hatichazivi kuti chichiri kuitika munhu ari kubata foni chete ndibaba wacho mai traki havachaansi mafoni ufuti zvakutotipawo question makuti kone mhaka yeye vasingazadi kubata mafoni edu anymore. But anyway hatidi kutanga nekumhanya kuenda kumberi regai timbotanga tavatsvaga tione kuti tavawana tavabata tozotangira ipapo hanimona because tave nenguva vari kuzama kuti vabatwe foni dzinoringa havabati asi tikabvunza murume wacho kuti koimi vataura naye voti ehe ndataura naye saka zvakutotinetsa kuti pari kumbofamba sei because murume nababa vemwana tikavafonera kuti ehe ndataura naye vari kubasa kwavari uku mukadzi hakuna imwe foni yanobata patotinetsa kuti pari kufamba sei ndo nyaya yandiri kutaura yatrakiwe saka tiri kuda kumboona kuti zviri kufamba sei tisati tamhanya kuspekulata kana kuunza information pano because ndendakaitawo